Right, boy, taurai modzoka bekwa because ndine nangosvitsa ukashoko kuti ndiuye kwamuri koko. Alright, sharp. Chitaurai muwirirane munzwe musodzoka. Shakira. Jisoba glaza kumwe ndwe kumkulisa. Hi guys, how are you guys? Muri say guys. Ndatile gatiti tiuye panapa tichibika fish. Tichitaura nyaya nditika. Nasi tikuda kubika fish. Ndoya ndoda kubika. Ndatongweta ikuboila nimoza kuti tsemuna ari padaita atichaiti zvemafuta zvekuro star atichaiti izvozvo. Takuita zvokuita dzemaboiled most of eggs. So dziri healthy. Muri say guys, saka ndakarara guys. Semunhu ashanda 2 nights. I just woke up now. Neputogeza ndikati ndikandiuye titandara because maneru toda kuzoenda kuTikTok ndikwatinenge tichitandara tiri. Muri seiko guys? I hope you are okay. Ndotangira papiko ndotangira papi anziyo today it's fish day. Uri kubika fish ere naipipi? Hi Rose. Ndagaya kuti fish ko isu tatove ne specific diet kuti noziva kuti ndatingafunga kuti zvedhaiti ndingatonyatogona kuzonyatsotek nazvo but it's like zvatove muropa manje ndakutogona kutoti because diet ndoinotoita kuti unyatsoslima zvakanaka saka tofamba ndidiet right. Saka tati titaure timboonesana tichitaura zvedu. Yesi precious ndasina kukuona. Pane sorry mbijana. Ndandisanda pa feedback hanzi itori mu air fryer. Oda air fryer ndoda kuduta dzokutoboila. Ndodza ndiri kutolei kutoboila. Right. Kona ivanhu veku inonzi chi tandidetsegai vamwe guys tegai vamwe ndisati takapinza munyaya tegai vamwe tinoda kumbo nyaya dzacho dzakawanda pano nyaya dzacho dzakawanda naimi nditoziviwo sandiwandibata sisime ndokumbira kuya pa life ndine nyaya saka pakutanga I was skeptical ndikati I don't want to get involved munyaya idzi zvinoita sokuti ndiri kutora side hanomaona kana kuti ndiri kutenga nyaya yake nani na bro wake na Owen hanomaona saka ndikati let me just think about it kanzi ndoda kutoya ndichaure nemadiets and stuff like that saka nangozvibrush aside guys. What's your take? Because I don't want to sound as if ndikupinda panyaya ndandisikuda kupinda panyaya dzavo inenge ndichingoona ndichingokomenda usezvikuita vamwe vese ndiri kure ndichingokomenda ndiri kure ndisingadi kunyadzo too much involved chero master edu arimo hanomaona because master edu obvious inista rangu haringashayikwi zingaita nyaya here pasina usarasimeni haringashayikwi zviro tokubudikira uririmo master arimo akawanda evanhu ndandipa maaudio hobwa ndadi yangachingosenda mwacho sana tomanzwa. So but I did not want to get involved because then ndichifungawo paviri kuti chokwadi dei akanga vaitaura vese vachinonga vose wani nguva yekuzondiudza nokuti vakonana handiri munhu kaari fe
kwaye kuzoda kuti atiudzeni kuti vakonana kuti Mrs. Simeli kuwa yasina kududza ipapo zvaitika kuti Simeli zvakati munoona. Saka genuinity rakadaro ndinongori fair guys, because vese vari two handivazivi and vese vari two hapana vandovenga. Hanoona hatogona kusafarirana nekuda kwezviito, but I don't hate. Hanoona I don't have space for hate. Hanoona ndinozongosirawo zvinoitika paupenyu rimwe zuva because upenyu hausi hwedu ndewamwari. Hanoona so ndashaya kuti ndodiniko. Saka ndangoti we'll see about it, but kana chingangouya akangokwirawo ipapo ndisivaripo atingarambi anongokwira, but chanazoramba ndechekuti maybe ndinyatso kumuti uya ndimutore kunyatso kuti auye ndite ndakuita kunge ndakutotora side. Hanoona ndoita kunge ndakutotora side kunge haitsitsi kunge ndakutotora side kunge ndatomira uku ndazodai so. Hanoona of which zvinhu izvi vanga vari mabhururu vaita vese zvinhu zvavo. Hanzi Simeli ngapiwe platform, but I don't want to sound as if I am taking my side, but akauya pa live zvinoita vamwe vese zvandiri zvakarequesta kukwira, of course ndinomukwidza andika, because every blogger chero akaenda Ketari pa live akaenda kwaketa kati edini Ketari tongomuedha. Hanoona akaenda kwa Louise ari pa live akati Louise edini Louise anotongomuedha. Hanoona akaenda kupi anotongomuedha. Hanoona vanhu obvious mablogger anotongomuedha. Hanoona so pane pekuti ndaramba ndichekuti inini ndinyatso kumuti huya ndi hot seat chaiye kumuti gaba ndotanga kufa ndoita sokuti ndapindira mukati menyaya. Hanoona uyu bhururu wake Owen anobvaita sokuti pamwe ndotora side da nokuti maybe star rangu raivewo mukati ari kuti aitumwawo. Hanoona so ndisingade kuti ndiite saizvozvo, asi kuti akangoya zvose zvakashanda akangouya akangoti mukangomutega izvo zvakangoya akati edmi ndongomuedha ko ndindadi ndongomuedha totohwawo tese kuti kuri kuti chivhunzo mubvunzo kuti neinazvo nemaaudio angu aya nendakuti tichitoplaya zvevanhu vavo tichiplaya maaudio aya utiudzawo nemaintentions acho kuti zvakamira sei. Hanoona so haisi nyaya zvayo ende ine handichandisingadi manje ndechekuti kuseri uku kutaurike kuseri, because I made sure ndaitopindura nemaaudio kuitira ramangwana. I made sure ndotopinda nemaaudio kuitira ramangwana, because guys kona ndikakupa audio ndoiziva kuti muaudio voice nderangu ende ndozvimiririra. Saka zvokuzoti kutaura mukuirirana tichifanira maaudio iwo bvoda kunotwista maaudio kunomaita sokuti ane juice mukati, kunomaita sokuti ane guwa, kungoita sokuda kutwisa. Ini ndikati kupariri audio ndotoziva ndotozvimiririra audio ivoice rangu ende pane pasina chinhu chakaipa. Maaudio aya akauya sure ndiyamuti kana akaplaya ndokomuti playa mundiwirewo kuti maaudio mune mundiwirewo. Saka anyway guys ndo zvadati ndiuye nazvo titaure hanzi ari kupi. Handizivi mutegei kana muchida mukwanisa mutega akauya akati ed I'll just add chandisinga ndechekuti ndinyatso kumuti ndimutege ndinyatsoti. Hanoona right tobvapo toenda paNamibia. Naivo ndekunamibia muri kutsvapisa sei? Tanzania. Kutanzania muri kugara sei naini vanhu kutanzania? Muri kugara sei? Muri kugara sei? Muri kuitana sei vanhu vekutanzania? Muri kuitana sei guys vanhu vekutanzania? Atouya sandi atouya kai edmi maiwe zvozvanaida mutakadambo dambo ora ichi 2 minutes sandi ndokuedza 2 minutes. Vanhu vekutanzania naini muri kuita sei naini vanhu vekutanzania? Ko muri kutsetana kuuraya nemhaka yei kutanzania uko zviri kufamba sei guys? Regai tikupei maaudio. Hanoona hanzi muchapfimbwa Simeli iye kupfimbwa inini ndichakamuziva madhezi Kenya wakomani. Iyoyo hangu ndikutara ndakazvimiririra ini ndakazvimiririra ndakamuziva kudhara sikana madhezi akudhara zvokuti semunhu ari vhoka kutaura chokwadi dei kare takatombonzwa munhu akauya achitobudikira kuti ndakanyengwa nemunhu apashaikwi muziva gazi zvinobuda pachena mozviziva zvinobuda pachena pagoshayikwa makore ose kana 1 akamboti ndine haiwa ini nhangu yekuti ingochani iyo ndomurambira handisi kutaura kuseri kana kuti iyo ndozviramba zvokuti ingochani haiwa izvo ndamurambira izvo ndaramba vanhu veno zvaiitika havo pachavo hamene kuda kana vakazozvitangawo panzemajapo, but apaibotadza kubuda gaisi ndakaita madhira nomukona kuti zvimwe zvinhu tichitataura mukuseka. Hanoona 2 minutes vakona konzi azvaimboita tipatidze makore ese ndakuzava kuti kana 1 ruma hayo yokuti musikana anopindira inga mamwe maruma anobuda 1 guys, mamwe maruma anobuda 1 kuti ningiso tina namuchembere vaya chichi maruma akabuda kuti vari kutsvagadzira zvagadzira vanhu vakadzi maruma akatobuda guys tisikatozivi tikatovhundukawo. Saka yeye yake anenge ane fevhani lake rakaita sere kuti makore tamuziva isi more than 10 years kana chakambobuda kuti akauyenga akazodai hamene kudawo vari good tight right aripi
Sandi request ndione kuti ukwire kwa Edmi. Where is she? Uyako tisatapinda na Tanzania. Tuzopesera kune Tanzania. Tanzania iri kupisa futi. Iri kupisa Tanzania. Saka tuzopesera ni Tanzania. Tongopinda mnechi ko ojazi. Ndiye akaitaura fadza audio kuve ndiye fair. But ndizva ndikuti andidi kumira chaiko asi pandizivi hangu zvaitika. I don't know zvaitika kumuseri. Pane zvakawanda zvinenge zvichitika. Hanman, uya senda request isanditoni. Andisi zvine zvichitika but hai zvokuti angadana neningikiri. Ndazviramba izvo. Audio ndiye voice nderake. But zvokuti amene zvaitika ukana china chichazowisti achakutaura ega nachida kuti chichakaitika. Audio ndiye harina kana AI kana kuti ndiye audio itaura. But chii chakaitika problem masocialize anoita anotaka kuuya nepanoda iye. Anonotora paari kuda iye onounza ipapo. Ko tipe the whole conversation. Tipe the whole conversation kako zvakatangira kuzosvika dai tipe zvizere. Kana musingazi isindiri wani kanoziva. Vanonokutorera ipapo pawakataura ipapo. Ndopanonotorwa. Kumwe iye yakairi conversation anogona ina ipapo. Hanimona. Sati uya ari papi ndite highlight guys. Ndite highlight ndimutegetoni. Ndite highlight chiwe. Kuti kuna sisimeli zvawo kuna sisimeli. Say arikudei kuna sisimeli. What is it that you want today? Kuna sisimeli iwo akabarika kunudza kana inyaya yamose. Uda kundudza nhasi. Sandi. Send a request. Send a request. Ari good. Azenda kama bana kule wifi. Okay usho. Sandi buda udzoke hauna green button. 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 Sandi buda udzoke. Buda sandi udzoke. Buda pa live ibva pa live ino ugodzoka. Ibva pa live itomboita ndo wabva pa live. Hauna green button. You don't need a green button. Itongo ibva pa live wodzoka. Kama unodzoka naro. Right, request ndaiona yauya manje. I hope anopinda into network dzeZimbabwe. Right, Sandi buda udzoke. Buda udzoke Sandi. Buda udzoke. Ipage Sandi kana une page aukwiri. Sorry. Kana riri page aukwiri. Uyane personal account yako. Ma page achakwanisi kukwira pa Facebook. Uyane personal account yako. Thanks Lulu. Uyane personal account yako. Uyane personal account yako. Uyane personal account yako. Uyane personal account yako. Page arikwiri. Uyane personal account yako. Aiwa gogwana ngawe yene personal account page akwiri. Ma page achakwiri. Page ari gonu kwira pane rimwe page. Saka ngawe yene personal. Anzatu shamari nandichaziva kuti hanzi akati ndikuma feelings akawanda saka toda mention shamari kana usingadi nyaya dzevanhu papano cha isu tiri pano panyaya dzevanhu zvese isu tiri pano pakuda nyaya dzevanhu handiti naye airini shuwa wapindwa nei tiri panyaya dzevanhu zvenaye airini wangu wapindwa nei zvino kana kuti toda explanation zvokuti uiseka kuchichaitika ani muda kuisisa and my dad is how I in the game in Saturday. Please support me. I've been behaving. Yes, your time to market yourself. So don't know marketer is saying what most of guys. Name to Saturday TikTok kude kuchibvira. Antika kunenge kuine game yema ghost. My ghost anenge ari achigwa ku TikTok. Saka please come and support the favorite ghost. Antika pana Tamita Mandai. Antika Igori Toto. Pana Anado Masivanda. Igori Toto. Pana Fungai Mutisi team Kate family. Igori Toto. Pana MJ. Igori Toto mwendiani futa alipo pana baby Jaguar ndiyezo baby Jaguar Igori Toto andika sama goto sanenga ne betu yo ku TikTok kweni Saturday andika na 9 ze ku Africa 9:30 ze ku Africa 8:30 ze kunoko saka please monge muri po andika anza nongora bakasisimeli atizite chingo wanti tite tongo wawo tipo kapanyaya dzevanhu kanya nyaya dzevanhu tipo patiri ngori po panyaya dzevanhu anditi tingori po panyaya dzevanhu idzodzo zvokuzoramba woyeta vemunyaya asiri po panyaya dzevanhu saka guys hanzi kuti chii hanzi inini sisimele I'm not commenting on this nyaya yangu iri panyaya yamakamboti unganidza interview group makazoigarira why atina kuona kupera kwayo why were you given some money kuti munyarare what exactly happened my sister right Cheza now that you are saying I was given money to Nyarare antika ndakapiwa mari interview Nyarare imimauya let me answer you and point blank pavanhu pano one kweri nyako kwanjirika andisimpurisa
uri kuhwisisa handisi mupurisa watokanganisa nyaya yako pakuda kuzama kuya kuzoti unogona kubata here pandakapiwa mari tikakuti taura pandakapiwa mari ndipe screenshot uri paripo here paukataura pamakapiwa mari neinterval group kuti munyarari paripo here ndinoenda kubasa wangu ndoita zvinhu nenguva yangu andika ndoita zvinhu netaimu yangu because amundibhadhari one you come to me mowana zvinhu zvenyu makambondibhadhara here did you pay me saka ndikada kuitaura ndoitaura ndikasada kuitaura ndoinyarara iyo interval yacho ikatozondipa mari izvo zvindoitora because handishandiri for free. You see, you get what I'm saying? If you think kuti wanyora pavanhu kuti ndoda kuti sisimeni vanopiwa mari vakazopiwa mari vakanyarara nyaya handika shama utoda kuti kana kuuya palife chako chako ndinotadza ndinoto ipapo kuna ndakapfeka mabhijama kuda kuti ndabva kunight ndavata ndamuka izvozvi ndakutaa kubika sapi pamwe pacho ndodai kushodzokera futi kubasa but zvanasi handisi kudzokera zvangu nokuti ndaripa matonight handika saka iwo zvokuti undimhanyise nepesi yako kuti takauya nenyaya interval pakati pagrupu mukafamba handika mukazodai nenyaya makazosira panzira shamwari ieurope yakasiyana nekuafrica ndofunga mugrupu menyu mune mukadzi ari kudiaspora ngakudze how it works handimona so I can take it anyhow the way I like dear I'm a socialite anyhow the way I like waona so wato mezi dzako dzafira pakutouya uchindiaccusa pavanhu kuti makazopiwa mari ndobva ndakuuya ndikued unipo screenshot kana kuti uye neve interval vacho right now kuti vakakupai mari ava chiuya navo ndopafira handitete kubatsiri chinde mubatsirwa kumwe chinde munobatsirwa waita hako necomment yawaisa chinde mubatsirwa kumwe as far as I know nasi guys nasi kuseni nasi ndatofunga nyaya interval ndikatobata mutatenda kuti tatenda ndokumbira kuzotaura newe because madhezi awanisa takawirirana kuti uri kupa vanhu emari every week nasi ndine machats so mona zvinoita satani guys abva vauya zvavo sisi ndinoita nemachats anedhetera nhasi ndichibva kubasa ndichitaura nayo ndikakuti zvawakuti hazvisirizvo nokuti chakuitika nandamboti tipana netime kuti ubhadhare vanhu but the way awapinda nayo ukaona ndabaya nditori nemachats edheira nhasi kuseni kuma7 pasi 8 kudoko pasi 8 kudoko 9 kuafrica saka iwo zvawati wagona ka good vanhu neinterval please don't come to my WhatsApp don't come to my inbox I will not do this anymore unless muchiya $500 mondibhadhira $500 andika kana mandibhadhira $500 ndonyatsofambira nyaya yenyu nemutsindo neudzamu ani muri kudzwa vanhu neinterval ndakuda 5 mawaya mari mberi ini kumashure ndotoziva kuti ndoto every off day rangu handika because ndoshanda dzinongoma 60 something hours per week guys me animaona per week ndozva kuti ndotoziva kuti ndibva kubasa chero nguva isi kunetsana mochindipa 500 yangu tochitangira ipapo handitika ndati ndichitotaura pavanhu panapa vanhu veinterval 5 mawaya angu handika ndochiziva kuti neusiku izvi ndakaneta ndakadini tongochi because ndoshanda long hours 8 to 8 ndo mashifts angu totangira ipapo so ndati tichivaudza vagona guys agona zvakanaka ndakandisunungura ndaitonyara kuti havandi pavasingandibhadharani ndaingoti kana mazobhadharwa mari imondipowo yedrink but zvazvinochega ndichitongochaja 5 waya yako ndofambira nyaya guys 5 nyaya yako animaona so ndizvozvo pati kana ndichita nyaya dzakadai so ndozva zvinoita kana ndichitaura ukada kundiudzira kuti hanzi kudai so ndobva ndakubhloka sezvandoda kubva ndatoita izvozvo so pati ndoda kungokudzidzisa kuti aulaudi patinenge tichitaura toda kundiudza kuti hanzi he munozodai ban from the stream because chekutanga handisi kupopota asi ndiri kutaura ndatokubhana so patricia ndatokubhana so ndo zvazvinotoita so ndo zvazvinoita clouda so unotosara so watoenda so vamwe vakutohwa nyaya so chitonodzoka neghost ndobva ndakabhloka futi nai mati handovazvona ndo zvatinotoita right atoenda uyu pati zvatoenda so guys nyaya yandiri kuda kuti tinhingirire panapa sandi adzoka here kana asina kudzoka sandi ochina ngaite zvekufona toda kutozopinda munyaya yekumozambique yekutanzania nyaya dzacho tapinda munyaya yekutanzania kune vekumhuriwo vari kunetsana ndaandiri pafoni nevamwe vacho saka nyaya dzacho dzakaoma right sandi kana zvanetsa zvokukwira fona please fona tichibika hedu tiri mukicheni muno fona tuone nai uchilauda watoenda so ngauye sandi tione ngafoni
ngafoni guys Sandi wachachipo here ntsvage number yanga chindichenda ndakuisefa yanga achitaura nentoni ngoti ndikatosira chitoti kwai indomboda zvinhu zviri negative stereki indingokupindura zvakanaka pana ndisitombopota ndinotongotaura voisi rangu ndirira unanzati kana muchingopopota sameno zvamuri unobva waenda papai ndidadi pana zvazvo zvinadzadi yanga akwira zvinotokuza kuti akaunti yake ndeipi kachidavira kaSandi wacho rujeko wasati wanonoka hako chishango changa haasi kudaira. Thank you Onitop. Hello kwati dzakwira here neaccount isiri Evangelica Sandi whatever yeye arisi page aniti ndaita problem kumndingirikini kumba kwanzi kwasvika vanhu uko saka mwana wangu asara ari ega saka ndikushaye kuti ndiani asvika kumba achiti mama wako ari kupi yeye angave ari ani yeye kwai kwasvika vanhu kamurukizana kwai vanhu vacho vanga vachidei asi kwasvika munhu unozasoka iri ndiri kujairirwa zvekuti ndira kutopabva usajairirwe Sandi whoever kujairira usajairirwe zvimiririre semukono shuwane kukura kwese wakaita Sandi nebhodhi yako mutumbi wose ugojairirwa paHarare. Harare is survival of the fittest. Apa musazvishingwechani zviri kutoti mwana wangu aite suicidal. Mwana wangu asuicidal izvozvizvi ndakandasvika akatira bada andimwira mapiritsi mwana wangu. Mwana wangu mapiritsi neiwe. Mwana wangu amwa mapiritsi ngandizokuradzira zvaakaita. Mwana wangu amwa mapiritsi. Asi mwana wangu anoenda pa5 chani mwana wangu achinzi mwana wake ingochani. Asi mwana wako anoenda pa Facebook. Kana ndakwanisa kusvika because zvadaitaka ndamurutsisa matimazuva ndiri nesere ndamurutsisa anga atora inini ndinomwa maresperido aya handiti pane panga asindi kurara ndakangomugurira hafu reresperido svike amarova ari 4 maresperido angu iwawawo amarova ari 4 hati nezvo ndakamusiya rega chinda uko kuningirikini kurufu uko ndakamusiya rega svike ama4 because pandatuma imwe anodzani umwe pane munhu wandakotuma ndikati ndisvikiriwo kumba mwana wangu akadzima foni handidi ndopananzi haasi kuvhura dhoo ndopandazouya inini pandasvika mwana akatira bada zvake pasi paningirikini pambedha ari drauzi zvikanzi ndandichichaya hope mama saka ndamwa 1 pandaona handisikwana hope pandangomama mamwe 2 chete ndamurutsisa ini arutsa hake abudawo mapiritsi arutsa mari vakanaka thank God warutsa ndamurutsisa warutsa shame ndokamona ndisinambobatika nhasi mambona handibatikire here nhasi wangoisa pameseji kako wangotiseni maaudio saka ini ndangoteerera and then I fell asleep saka ndisinakwanisa kupindura because I fell asleep plus imi munohlisa kakupindura asikani kupindura kuinbox munobva matoti makaona juice mutobata juice musi wokuti wafunga kuti uda kundituka woti ndine maedios asisimeli asina basa wobva wato saka mune muchihlisa kuti pomonoke kuzeru ndakukutuka isisimeli ndakati ndine zvinhu zvenyu pandai kuningirikina kutuka hauna unituka kuti munhu ari kuya kulive uchadii saka ndandakupiwa pressure kusaidi kusvika nzizimeli vazvizira kupi unoona semunhu ane basa newewe apa zvakuratidza mamaodhi ako gohwa kuti mukadzi anaumira mushe iyeyo saka maaudio acho iro audio rangu iro rirawapiwa ndo rawanzi ndoda kudoriplaya pano palife saka audio iri ndo rainsimera nakupiwa mishere kuti ndaibvunza kuti zvinhu zviri kufamba sei shamwari nokuti inini ndiri kubva kwandiri kubva kuCCC ndiri kupinda saka ndoda kuziva how it works because tizodi izvo zvinopindisa mangwani ndo audio roshamisa ndoda kudoriplaya pano nhasi audio iro ndakadoseka ndakaripiwa rini kuti ibva kuvakonsi pana makabona ndakamboriplaya ndikati ndambozviplaya munoona kuti ini pandakakungokupindira rapa ndakakumudza kuti sorry why ndakangofunga zvamakanditira zvakawandisa zisimeni ndakamanya ndikati sorry because ndenda kukupawadhisa kuti umbopinda abuse paHarare paya handi makanga muchinyengerana muchiti isu tisakaipa
imuri makaipa ine kana makaipa semusingadi kubvuma maka semuchingotadzirwa mutungo wevanhu vakangonaka pose pose musingambobvumiwo kuti muri vanhu vakaipa mose. But anyway, haisi nyaya tirega tichimbotaura nyaya yedu panapa naisandi inangu handidi kuti anditore side because nyaya yedu chako chako nabhururu wako ka inde handisi kunyatsokuiziva andimaona zvanoda kuti muite katipe something like 20 minutes or so 20 minutes or so ndikufonera manje ndikuda kusvika papolisi saka ndikupolisi daudosa report aiwa nditi zvokujairigwa that is too much munhu andikatitora matezeri mwana dei mwana wangu afa ataita sei ndichinzi ngochani wakandoona chingochana nani goisa kandi izvi zvinoda kusvika papolisi ana iyo zvandisi kutambisa munhu nengetani gore rekungangugwa ndabva wakati gore rekungangugwa gore rino gore rekungangugwa ndinandana basa nazvo izvozvo ndautombonzi enda kune imwe police station nyaya dzako pano wavhurira madhoketi vanhu 3 uyu chindambonomuvhurira uko undoona anonzi ani enda undoona iyeye ndikati shuwa ndibatsireiwo mai vatadza kuya kurufu kundoviga mwana wemunin'ina wavo nhasi bp yakakwira zvese zvakazvipa uko ndaitwe kurufu nezuro kwewe wakatanga kuti angochaniriini kwewe wakati angochaniriini asisandika unoona chinonetsa sandi unoona chichichi kunetsa sandi panyaya yengochani iyi yadai kushungurudza mwana nekuda kushungurudza kuhama kumufonga uri chikunetsa ndechekuti audio voice nderako sandi uchitaura napatricia saka ipapo pakuti voice nderako wadiko kutanga kwazvatangira ndozvandiri kureva kuti rama azizofungi kuti mutitange zvitangirwa zvakatangira zvinozongobata pavoice rako pabuda ndopakuti vanhu pati voice nderako kwaiwo chiko chakaita kuzorekudha ipapo chiko wakanga une mafeelings here wakanga wapinda murudo here sandi chiko chakaitika ndichipinda murudo ndakazotanga kuda vagadzirini nguva nyaya dzangu ndedzevarume dzega ndakatanga kuda vatadzirikuda kuwa because akati anditi orati mira anzi timire ndokubatani mai manje ndakuti bati pinda mupolisi macho uri kumapurisa musikana ari muri kumuwa musikana uri kumapurisa ari kuti waenda kupolisi this time gore rino ari kuti asika zvokujairiko hanimaona nokuti chikukonfuse hama chekuti nyaya voice nyaya zita voice nderake hani munoona saka inonetsa kuti hama dzedzi dzongomanya nepakabuda kavoice kuti nderako hani mazviona saka iye arifa kuti asozotsanangurira hama dzake nevanhu kuti voice harisi rangu hani maona so zvakadai hani maona so ndo pane nyaya yake ipapapa hani maona saka anyway isu tingoripo pakuti tihwisise kuti nyaya yacho yakafamba sei hanzi audio iripo asi kuti pane zvakatizivi matangiro ayo ngavatipe conversation yese tiwe kuti zviri kuita sei hanimaona saka tichimirira ivava vargai timbofanira kupinda patanzania apa pane mukadzi aripo apa patanzania apa inyaya ngouya mathreats guys miromo yedu sometimes inoparira hani munoona pane pamunenge muchitamba ziva izvinhu zvokutamba nazvo muchitaura hani maona ziva izvinhu zvokutamba nazvo muchitaura handitika nokuti panenge pakanetsa hani maona zvinonetsa so ndoda kuti muplay maaudio ende pano kana muchifamba musathreatena vanhu muchishandisa zvinhu zvisirizvo guys hani munoona ndonyaya dzekufamba idzi handitika muchishandisa vanhu kuti tiriwe musangano kana kuti ndiriwo mutemo musathreatene vanhu guys musashandise zvimaorganization zvimaasociation zvenyu zvida kuthreatena vanhu hazvishandi zviya zvakuna mwe vanhu muchivhundusira vanhu ndo zviri kuitwa nemukadzi uyu wokutanzania uyu regaitiwe zvizere chimirira nyaya yake. Don't worry. Omunyesa wobagaye luzonetswa nyenyi. See, but ndinoda kukugadzirira isize ka yokuti you will cry mother, you will cry. Newacho ndoda kukuyekera igroup. Yakuyekera igroup zvanga ndodzoka kudai. Kunzai Father Philip Matombo anondiziva anokudzeta mina especially kunzi chiyeraka azvireve kuti munotonga magurupu madha kunzi chiyera manzwa isomwe takauraya vanhu kudhara muhurumende yeZimbabwe kugovernment saka mapawa kavakamuraya vanhu kana vana dzamara chaivo vakashayikwa mozondiudzai imi zvekutaura ino asi muchange muchimama mufacebook mukuisa nhamba dzenyu don't worry. Ndimadha vari kuningirikira vari kuthreatena vanonzi vachiyera vacho kuti nhasi muchange muchimama hani maona saka vari kuti ivo vari kuda kuzotora gurupu rekutanzania iroro ende zvakare vakauraya vanhu munguva yeZANU-PF ngatidzokoredzetiwe zvizere mai vachitaura kuuraya kwavo vanhu but ndinoda kukugadzirira isaizi ka
yokuti you will cry mother, you will cry. Newacho ndoda kukuyekera igrupu. Ndakuyekera igrupu zvanga ndodzoka kudai. Kunzai Father Philip Matombo anondiziva anokudeta mine space. Kunzi chieraka azvirevi kuti munotonga maguru mother. Ana chiera mazviwa ka? Manzwa. Isomwe takauraya vanhu kudhara muhurumende yeZimbabwe. Kugavheni saka dauri. Kana dzamara cheo vakashayikwa mozondiudza imi zvokutaura imi. Asi muchange muchimama muFacebook. Kuisa nhamba dzenyu. Don't worry. Right. Saka mukadzi uyu ari kutaura anonzi Facebook name rake anoshandisa rekuti anzi Mia Farmer Makadzi. Anozviti Mia Farmer Makadzi zita rake iye anonzi Emma. Anomuona anonzi Emma but anoshandisa serekuti Mia Farmer Makadzi paFacebook apa. Right. Saka ari mugrupu maari kutukana naadhimini grupu vekuTanzania kuti ndakatouraya vanhu akapinza zvanaitaidza mara kuda anoziva kana kuti chini handiziva purisa batai munhu pamwe munhu anotipawo information izere nokuti hama dzaita dzinotsvaka itai nanasi hadzina closure. Munoona zvichibuda mumanewspaper muHmetro izvo zviya saka vatanenge vachijoka handiti don't worry muchanditsvaga kuti sorry Emma mazvinzwa muchanditsvaga mucha kumama kuti mame sitakauraya wakawanda kudhara maminista wobva vaenda muzonetswa nemi. Hati muri kuvanzwa vari kuti ivo vakauraya vanhu vakawanda handi munoona maminista mamwe vakatourayawo akaenda zvakare zvikaiti dzokodze kuti zvizvireti pahwapa. Munoona zvichibuda mumanewspaper muHmetro izvo zviya saka vatanenge vachijoka handiti don't worry muchanditsvaga kuti sorry Emma mazvinzwa muchanditsvaga mucha kumama kuti mame sitakauraya wakawanda kudhara maminista wobva vaenda muzonetswa nemi. Tinokumbira mapurisa uyai muite basa tokupai information timumbobata mhuri dzekwadzamara dziri kutsvaka munhu nanhasi munhu anozika muti aripi mukadzi uyu unenge ane information Mia Farmer Makadzi uyu unenge ane information uri kuti wakauraya vanhu your family guys ka mukazongorora inini ndinotori chimai chinotonedza vanotokuudza kuti chimai cheche kuInterpol ka amutuki munhu pasocial media handiti ndiringokupai madays mungooneka family yenyu just mungodati guys mukazondishaiwa ka something wrong handidi zvokutaura zvakawanda but ndiri kungokupai some minutes just say to your family guys ka mukazona musasandioni ndikatedza kuwanikwa mapfupa angu it's fine. handi muri kunzwa direct threat iri straight kuna mumzi saka indauya kuzozviplaya pano papublic kuitira kuti mai ava vakashayikwa mai ava vapiwa mazuva mashoma ekurarama kuti vaende kunooneka kuhama dzavo kuti pamazuva mashoma avasara nawo handimaona pamazuva mashoma avasara nawo vari kuzourayiwa saka vapiwa mazuva mashoma saka ndatinoplaya palife kuitira kuti kana vakatungamira kuna Mwari isusu tinenge tine zvokuti tiri kuziva kwazvakabva ndosaka ndauya kuzoplaya palife because open chat case handimaona direct threat hatinzwe zvakare zongorora inini ndinotori chimai chinotonesa vanotokuudza kuti chimai cheche kuInterpol ka haminoti Interpol yakuraya vanhu munhu pasocial media handiti but ndiringokupai madays mungooneka family yenyu just mungodati guys mukazondishaiwa ka something wrong handidi zvokutaura zvakawanda but ndiri kungokupai some minutes just say to your family guys ka mukazona musasandioni ndikatedza kuwanikwa mapfupa angu it's fine. Saka ndisingazivi kuti kuInterpol uku vanoitazve kuInterpol yakatanga kuuraya vanhu rini uzi mai avo vandifonera street call mai vanotuka ivavo ka anotuka zvake but I'm not going to forgive. Ndiringomupa 30 minutes dzekuoneka family yake for today 30 minutes but kuFacebook ndatopedza uko kumagrupu echiye magrupu akati one day ndatopedza Facebook because handisiri ndosviba ndiye achasviba vanhu vakawanda vauya vese vaakatuka vari newe takuisa padhayari dzinosviba nezvaaitaura anotuka vanhu hamuzvizivi imi mijero right
Right, saka guys ka maya vapai vapa 30 minutes saka ndingazuti vachiri vapenyu here 30 minutes kuzadarikira ari kuuya achizvinaturudza pano pagroup ko arege kutaura kuti ndindafonera mai ava ndikatanga kuvatuka. Right, atiti zvinhu zvakadaro kutuka mumwe munhu wausingazivi havana handizivi but it's fine guys, it's fine. Ndakanyarara nguva yese uchindithreatena handiti iye ndiye atofona akandituka. Ndakanyarara handiti afona akatondituka. Handiti yazviti ane high position muTanzania tochiona kuti ane high position ndiani. Ndakanyarara kamuda ndidzurei but I am very dangerous. Ndoda kudhila naye. Right. Paita madha vari dangerous. Ndiye afona akatanga andifonera akandituka. Why asina kuzvitaura pano pagroup kuti andifonera akandituka? Musamupembedza because kuFacebook nditori busy kuFacebook. Right. And pane dzimwe nyaya dzinoitika dziri dangerous ndichange chiti ndiye. Right, paita mai vari kuti vari dangerous ndeve Interpol. Vari kuti ndeve Interpol. But chatoziva Interpol haishandi zvokuuraya vanhu my dear. Mia vakadzi. Interpol haisangani nekufa kwevanhu. Ndopa warasa meti dzako. Before usati wataura zvinhu zvakadai so uchithreatena vanhu. Tanga waziva zvakutaura nezvazvo. Andiwana. Usangotaure zvinhu zvausingazivi. Interpol yakambouraya wayakauraya. So kumagurupu uku kuri kuitika nyaya idzi. Ani maona. Kumagurupu kuri kuitika nyaya idzi. Right. Gaitona kuti tingavabata here madhara. Pamwe kudawo ngozi dzevanhu dzinenge dzobuda. Who knows? Titukwewo nasi tichauraiwa 30 minutes. Atichapiwa. Hello. Yes, yeah. Ndisitana kuti ndinonzisimeli diary. Ziva vasikana musandizondiurayawo vasikana. Indatongoya wangu in peace zvokufa inangu handisi kuda. Meluri womke wangu tamushini. Ai ndikagurika kukuhla naiwe ndanditomuza kuti ndiwani ndanguwa kuti uri kuda kuuraya vanhu naiwe. Naiwe udapo. Kuri kuitei naiwe homi. Kuri kuita sei? Aiwa Meli. Nyaya yosaipindira unoza zvakaitika Meli. Aiwa nyaya iwazve iwewe ndizvo zvino iwazve iwe homiyo. Chiwazve homi. Inanzana zangu kuti ndiwani chiwazve homi. Chiwaka homi. Izvo zvindada kufunira kudai titori pa live panyaya yako. Ndopa titori pa live panyaya yako. Meli iwona baba Judy ngati makambopota mauraisa sister yangu. Zvokuti ndazvisisa yako zvakutaura izvo isati kuimatsa kapusa wangu. Tisati ndosina nebasa rezvokutanzi vakapa iwe wakauraya vanhu wani. Handiwati wakauraya vanhu kuzani. Zvokuti kati kamutaurisa baba wako mutambuti wako kuti baba Judy kudiko zvaunotaura zvinangana nebasa resi taura nyaya yako. Wati uda kuuraya munhu homi. Wati uda kuuraya munhu kanza zvokumvenenzveneza takaposa akazofa here munhu wacho. Kuti ku 2014 akafa here munhu wacho. Akanga achida kufa. Meli. Usanditaura chitiri na zvehomi chitara zvakanaka zvindangoti uri pa live wauda kukwatisa nekuti baba Judy makambopota madai zva 2016 iwongosko mndende ngandiwaiwe kotamba homi uri homi wangu iwe ngachauri nyaya yako kuda kuuraya vanhu munhu iyi kuda kuuraya ikoma yavo ndani ndiwoyo ndindituka zvino ungada onyepa pakazara vanhu kuti kwainai urikwaina kwainai mchituka kwai maya mchituka mudiwe kutonyepa kwai maya mchituka ndiwireyo guys aiwa dzoka homi nyaya inongoperish like that homi aiwa zvenhai homi dzoka kanya indira kuti nyaya kutiite zviri raitika nokuti inozopisa ka ukazopinda taiti mapictures ndaanazvo zvedhiya handiti zvinoda kuzofa here kunge uyo aida kufa panguva yangu nababa Judy kumvenge hazvizoiti chidzoka iwe titaurirani nhai homi kuhomi unozvifambisa sei homi anoda kuzvifambisa sei zvehomi nekuda mivhara musataure nyaya nekuti kwai nababa Judy makambopota mauraisa munhu kumvenge asingazivi zvemvenge kuti kwaipost kwavanhu ndiani vakafa here vanhu vacho vaida kufa kana kuti vapenyu dei vakafa kauchiti vakazofa zvino munhu aidazve kufa haana kuzofa isatina kufawo neintaneti ivo mai ava havana kufawo nauda kuuraya nhai homi aiwa homi dzoka nhai zvinoita izvozvo anodzoka zvedu wati ndihoni wangu ndongoda izvezvo zvokuti nani zvokutereteniwa ini zvokutereteniwa ndizvisingadi
ndikuziva kuti ndamhanya guys. Don't tell me about ndamhanya. Aiwa ndinti kubata ndindi pa life zve. 9. Handimuzivi kuti ndiani zve. Hachadodi kudaira. Homi. Ave pa life. Homi uzupenda mutuka ndafona muchiwa. Mama akatiteerera ndichifona. Homi hachadi atodzima foni. Hachadi kudavira Homi. But anyway, Homi no problem. Ini kana usingadi kudavira ndakuchingopostawo. Iwe undipostewo sezvo 2016 nababaji tenda kuraisa hama yako. Nababaji vakatofa kana usina kupawa. Babaji vakatofa Homi. Babaji vakatozofa ufunge. Vakatozoshaika babaji vakatozokomita suicide vakafa. Saka iwe Homi ndichazi ndakuposta Homi wangu. Zvino ndanditi tifone chitaure nyaya iyi pano. Antiwana, ndachitaure nyaya iyi pano kuti vanhu vayanze kuhwisisa nezati wave mucomment section. Andika kuti vanhu vahwisise kuti side of the story akamira sei. Rega ndidzokorodze kuplaya maaudio ako Homi because iwe uchadi zvokutaura neni naye Homi. Saka tingadaro atingadaro zve naye Homi. Gaiti mbodzokodza maaudio ako uchiti wakauraya vanhu Homi. Zvino zvaunoti unogara kunkoba 7 ndakutokutsvaka kuti mapurisa uyomba kwenu. Ndakukugadzirira isazika. Yokuti you cry mother, you will cry. Newacho ndida kukuhekera igroup. Ndiwa Homi wangotaura. Bvunzai Father Philip Matombo anondiziva anokudzeta mine space kunzi chiyeraka hazvirevi kuti munotonga magurupu. Arimo conversation Homi. Arimo manzwa. Isomwe takauraya vanhu kudhara muhurumende yeZimbabwe kugovernment saka dauri. Ndiwe uyu Homi. Ndiwe Homi. Andisiri muzondiudzai nezvekutaura. Asi muchange muchimama kuFacebook. Ukisa namba dzenyu. Don't worry. Ndiwe Homi andisiri indadari. Ina nhamba uri munhu aida kufa akanga achida kufa asi haana kuzofa aposta kunendeki. Tikuzviwisisa. Handika iwe uri kutouraya wati vasara ne 30 minutes. Wati maya vasara ne 30 minutes kuti vaoneke mhuri yavo. Saka tise takafanana tiri vaurai. Tiri mhoni tose Homi dzoka. Ini kumirira nyaya dzangu. Uyomirire dzako Homi. Uri mucomment section Homi. Uyomirire nyaya dzako pamukoba 7 kwati unobva apa Homi. Ndiwe uku indakadhimita ni admitted kuti mfaina sure takakanganisa. Handika uya umirire nyaya dzako Homi. Come and take responsibility for indakamirira dzangu. Uya Homi. Hai wona ini. Homi ngauri. Homi tere unoona zvichibuda mumanewspaper muH Metro. Izvo zviya. Saka vanenge vachijoka. Handiti don't worry. Muchanditsvaga kuti sorry Emma. Mazvinzwa? Muchanditsvaga. Mucha kumama kuti mama timami. Takauraya wakawanda kudhara. Maminista wobva. Ndivene makuva wobva pasi Homi. Nandina. Kana Homi. Utori nemakuva ako akatowanda ari pasi Homi. Vandisika kana. Aiwa kana. Kuna umwe wekuti atito kuansi rigatirige kuansa ananyesha tabvirei. Did I say I'm a saint? Nay guys, chimbonudzewo pandakati me I am a saint. Tell me where I said me I am a saint. Tell me where I came and said me guys I am a saint. Ini dzekumveka ndini ndoganisara kuti I came out publicly several times and said, guys, I'm sorry. I am not a saint. Yeah? Ndosaka dzangu mchitaura dzamunotaura every day pamunenge madzidzwa. Hamuiti patere ananyesha tazvirai pika na mukazwa dzangu dzichitaura. Hamuiti pati. Hamuiti patere. Hamuiti pati. Who said I'm not a saint? Tiudze pawaka uchinzi I am a saint. Tiudze wauya paHomi neghost. I am not a saint. But iwe unoda kuuraya munhu izvozvi so anoda kuuraya munhu Homi. Udikira Homi. Hauurayi munhu Homi. Hauurayi munhu. You are not a saint. Ini ndakatombo. I'm not a saint. But ndiri kutochinja wangu ndakatochinja kai because I know where to draw the lines. I know where to draw the lines because ndakatodza kumvenenzele kokuya iwe Homi wati munhu aide kunooneka hama dzake kuti umuuraye. Homi you lie. You lie Homi. Tuda kudzwa kwakaisa dzamara ini. Wakaisepi dzamara Homi. Wataura nyaya dzamara wega. Idzi ndiri kutodzifambira. Wakaisepi dzamara.
ndiwe ko hausiri wena ukutaura naye is it not you mina tinyatso kundambeni is it not you uzimai avo vandifonera street ko mai vanotuka ivavoka zvake but I'm not going to vote. I'm not a saint. No one is a saint. You neither. You are not a saint. But ku Facebook ndatopedza uko kumagroup epolice echiye magroup akati one day ndatopedza ku Facebook. Because andisiri ndosviba. Ndiye achasviba. Vanhu vakawanda vauya vese vakatuka vari kuinbox kwangu kwandipa. Nezvaaitaura anotuka vanhu hamuzvizivi imi mijera. But ndarwadziwa nemamwe mashoko andiudza chera. Ngauya tuziyateitaidza maritano. Ari kuuya achizvinaturudza pano pagroup ko arege kutaura kuti ndindafonera mai ava ndikatanga kuvatuka. Hatiti zvinhu zvakadaro kutuka mumwe munhu wausingazivi havana handizivi. But it's fine guys, it's fine. Right. Vanyuwani vantanguya pano nhasi ndavanokuvatana achitudza notukanzwa inoti I know I am not a saint. Guys, let me repeat it for the 100th time. Me, I am not a saint, guys. I am a sinner. But I strive to do good these days. That's why you don't see me in so many things. Ndiri kuvavarira, hakuna mutsvene pasi pevhu. Ini handisi mutsvene, asi ndiri kuvavarira kuita zvakanaka. Ndosaka ndauya neaudio because itai hama dzake dziri kumutsvaka kuti aripi. Saka tikuda kuti tichiziva tamuona kamunhu akatisapisa munomi wangu. Tuda tichiziva. Zvokuzoti yeye saint ratove drama iroro shamwari. Ratove drama. I'm not a saint. But ndinoenda kamira pachikwai. Vandifonera street ko mai vanotuka ivavo ka. Anotuka zvake but I'm not going to forgive. Ndakanyarara nguva yese ndithreaten anditi iye ndiye atofona akandituka ndakanyarara anditi afona akatondituka anditi yazviti ane high position muTanzania tochiona kuti ane high position ndiani ndakanyarara kambandidzurei but I am very dangerous ndoda kudhila naye private. Right. Ndiye afona akatanga andifonera akandituka why asina kuzvitora pano pagroup kuti andifonera akandituka. Musampembedza because ku Facebook nditori busy Facebook. Right. And pane dzimwe nyaya dzinoitika dziri dangerous ndichange chiti ndiye. Saka mathreats akadai sekutsetsena munhu ndo watisiri kuda. Azvireve mira ndikudze chimwe chinhu one guys. Azvireve nokuti ini mutadzi nokuti munoniziva ndiri kubveke ina ndakuya neghost kai ndandiri inini. It was not a secret. It was me straight. Saka I took responsibility of my own actions, right? Hazvirevi nokuti kumvenge ko ndandisiri mutadzi ndibva kuringa kutaura nyaya dzinenge dzaya kwandiri ndibva kurimira nechokwadi because ndakambotadza ndogona kuve ndakandotendeuka nezuro wangu uri kuwa ndati ndikubatsire dia inotonzi past iyo senge iyo idea 2016 kakumvenge inotonzi past tikurarama present and the future antiwaona so chero umwe anobva titindoka nezuro chaichai nhasi otofuma chero ndatotendeuka muna nditendeuka every day saka don't ever kuda kuya play a game rekuti ndenge kuda ishamari we move we walk takatoita walk past only muna peregwa ndiye anoramba chita bring out zvinhu 2016 tavamuna 2026 10 years later handi kuzvinzwa and I'm not even ashamed kana kuzvitaura ndega ndosaka ndichitaura several times because ndakatorarama mazviri ndikatopisigwa ndakapisigwa ndenge kai zvandakabvuma kuti ya ndapiswa manje nemafira kureva zvandakabvuma ndoga ndikati aiwa it's my time to shine and I shined and shined and shined ndakashainaka and zvikabva zvapera ndikati yes I'm starting a new chapter hence I started a new chapter so pane nyaya iri kutenderera yaitaidza mara yataura mukadzi uyomi ega nemuromo wake it's a very sensitive issue kune mhuri isingazivi kuti hama yavo yakaindepi kune mhuri isingazivi kuti hama yakangodisapia matheories akabuda matheories akatenderera pakataugwa hanimaona pakataugwa zvakawanda hanimaona so kana nguva yakwana pabuda nhasi munhu achitisa masana itai kuti hejitai tototi mapurisa itai basa chiri kundinakidza nenyaya yemusa chiaitika guys nyaya ishi yandiri kutaurai embassy yekutanzania yakapindira panyaya ishi haisi nyaya yekunzi ibackdoor mai homi wangu uyu vakafonegwa neambassador nezuro mai ava homi it's a very sensitive issue there is another clown kamunhuwo zvako kabva kwakuti you are not a
ambassador nezuro humi wangu ish uyu wokunzi ndoda kuuraya uyu ambassador vakamuti kwaari unoona manje nezviri kuitika kune dzimwe nyika idzi ukaenda nesachinyaya idzi kupolisi handika because akataura zvakawanda pane tanga kuita inogona kutenda into xenophobic handiona let us talk to ye vakamufonera mukadzi ushu handiona ndakwa kuti chimutso chamusha kupisa vakamufonera mukadzi ushu handiona vakamufonera mukadzi ushu akambotanga asingabatiki homi wangu uyu akatanga asingabatiki handika ndipo pavakamutsvaga kuinterpol vakati kuinterpol ikati hatina munhu akadai saka isi nyaya yapasi pemuti nyaya yemubikirwa kuti yatanga nasimeni pano ndati yakatopindigwa naambassador nezuro hani muri kuona vekutanzania ivava saka patiri kuda mukadzi uyu uchamuuraya officer uchamuuraya because nyaya yasvika kuvanhu ndatoseva life yemukadzi uyu kana uri mhondi zveshuwa inouraya vanhu uyo uchamuurayi because maaudio tave nawo and the ambassador knows about the story vakakufonera nezuro saka uyu right now she's safe wauda kuuraya munhu asi zvazvino pane pending issue yekuti nanhasi vanhu vekwadzamara vanoshiya kuti mwana wedu akaenda kupi izvo iwo uripo hako ndiwakauraya munhu unotamba nekushama muromo mukadzi mukuru pamaguru pazere vanhu uchitaura zvinhu zviri sensitive kudaro zvinhu zvinonyudzisa kudaro uchiti uri homi wangu apa kubva atozoya achiti zviti homi wangu aindogara ku7 ema ndichatotsvaka kuti ema ku7 ndiani hani maona isensitive issue guys wakamboona hama yako yangodisapia kunge yangodisapia hausi kuiona then kungobuda munhu achitotomoka years after 25 years later kana 10 years later kuti isusu takatouraya vanhu vakawanda takatodai saka please tell us where itaidzamara kuti makamisepi kana kungotidza hama dzacho kune bhodhi yake hama dzizorori saka nyaya yako ndichange ndichifambira homi kusvikira wataura neni homi ndichange ndichitaura nyaya yako andisika so tichange tichingofamba nenyaya yake andisika vari kupindura mirai vari kupindura
right. So hanzi Naomi inini handina nguva yekuti ndirameitaura newe. Bye bye. Ndobva ati mai vanotuka aisachi tatifona. Toda kuita zvekufona tinotaura pano. Hatitauri kuseri Homi. Maaudio andiri kuplaya aya ndeyako maaudio andiri kuplaya Homi. Haasi maaudio eumwe munhu. Ndiwe Homi. Zvokuti anzoona kwai ndati ndoda kuuraya munhu kupi. Regai ndimupe maaudio ake. Regai ndimupe Homi maaudio ake. Atiudze kuti Homi ndinewe ari kupana. Homi ndinogadzira saizi inokwana. Tiudze kuna Itai. Tell us where Itai is or else uri kupanana chete. Ende uri kuzopanana tiudze kuti Itai ukamisa kupi. You ndiwataura wega palive maaudio ako. Hatisiri sima audio kati masivi. Saka zvokuti unoda kuya kusenzema kunita bribe kana kusava shamwari watosangana unondiziva wani kana uchinezondiziva wani. Unondiziva wani. Kuti tongobira pachokwadi. We stand for the truth. We stand for the truth. We stand for the truth. Wangati zvitsagamba iwe Homi. Wangati zvitsagamba Homi. Wati uri gamba. No defeat Homi. Doka. Kana ndida kutaura nyaya huyapa life. Koda kutaura nezvenyaya. Huyapa life. Nokuti guys nyaya ndinoda kuzodzifambira. Munataura ega mamunzwa guys. Munataura ega kuti ndakauraya. Tisauraya vanhu ushu. Ndamupa maaudio zake. Kuti unogoramba zvinhu iwe achindiwo. Uda kuramba nei zvinhu zvakaplaya. Nei mukadzi yangu ne demoni chaitero. Vanhu vakati vane mademoni. Nei ungaramba zvinhu zvataura. Zvinhu zvataura zvataura paaudio zvakaplaya apa. Kwai ndapoti ndoda kuuraya munhu kupi. Ndapota zvaItai kupi. Zvinhu zvataura pamaaudio apa guys. Zvinhu zvataura ukamuna kuzviwawo here guys. Tauraiwo hamuna kuzviwa. Hamuna kuzviwa here guys. Hamuna kuzviwawo here guys. Hamuna kuzviwa here. Hamuna kuzviwa. Hamuna kuzviwa here. Achitaura oga pamaaudio apa. Pane kuti auya ataura kuti maybe ndaingovhundusira. Handika abva ada kuya pandikwai mukundinyepera mukundituka. Isati ndambomutuka. Tangomutuka Homi uri kuzvamisa sei. Saka chichana kuti hama dzadzamara dzizive kuti munhu aripi. Hama dzadzamara ngadzizive kuti hama iri kupi. Ewa Homika urimo mucomment section ati haunganyarari. Hama ngadzizive kuti munhu uripi makauraya ndimika. Kana usina kuuraya kuirashi. Uyaka. Uyaka ndida usina kuuraya uya uti veriwe. Inda nchikutaura onchitukana nayo. Ndangoda kuva threaten now. You don't threaten people on social media using such kind of language. Nyazi is sensitive like that. That's a sensitive issue. Nyaya kadaro. Yekucheka kwekufa komunhu mutamba nasho. Ina musina ma limits pa social media. Hauna ma limits ne makai. Say usina ma limits. Say usina ma limits. How gwadziwi wakaita sei kune mhuri ina nhasi havana kana maanswer. Havana kana maanswer na nhasi. Na nhasi havana maanswer. Mugroup rakazara vanhu unotaura kuti ndinouraya vanhu Itai vaya akati amatuke zvichokwadi havatomuzivi. It's true. Havatomuzivi amatuke. They don't know Itai. Havatomuzivi. Mukadzi uyu akamuuraya havatomuzivi. Aiwa kana guys. But ndinoda kukugadzirira isize ka yokuti you cry mother, you will cry. Newacho ndoda kukuyekera igroup. Takuyekera igroup zvakanoti kudai. Bunzai Father Philip Matombo anondiziva. Father Philip kwai munoziva moti. Father Philip yaibani kuti munotonga magroup mother. Kunzi Chiera. Ana Chiera muri kuera. Isomwe takauraya vanhu kudhara muhurumende yeZimbabwe kugovernment saka dauri kana wana dzamara cheo vakashayikwa mozondiudza imi zvokutaura imi asi muchange muchimama muFacebook yokuisa nhamba dzenyu. Don't worry. Handimashuwa. Handimunoona. Ndiye munoona zvichibuda mumanewspaper muH Metro. Izvo zviya. Saka batani vachijoka. Anditi. Don't worry.
muchanditsvaga kuti sorry Emma. Mazvinzwa? Muchanditsvaga. Kumama kuti mame. Sitakauraya wakawanda kudhara. Maminista wobva akaenda muzonetswa neni. Vakauraya maminista. Inotori chimai chinotonetsa vanotokudza kuti chimai cheche kuinterpuka. Ati amutuki munhu pasocial media anditi bandikukupai. Ndikungokupai madays mungooneka family yenyu. Just mungodza kuti guys mukazondishaiwa ka something wrong. Handisi zvekutaura zvakawanda but ndiri kungokupai some minutes just say to your family guys ka mukazona musasandioni ndikatadza kuwanikwa mapfupa angu it's fine. Handi muri kunzwa mai avo vandifonera straight call mai mutinyarare mai vachita zvinhu zvakadai. I'm not going to forgive. Ndiri kungomupa 30 minutes dzekuoneka family yake for today. But kuFacebook ndatopedza uko kumagrupu epolisi echiye magrupu akati one day ndatopedza Facebook. Because handisiri ndosviba ndiye achasviba. Vanhu vakawanda vauya vese vakatuka vari kuinbox kwangu kuvandipa nezvaaitaura anotuka vanhu hamuzvizivi imimi chera. Anachera kwai munotuka saka mamunzwaka ogane muromo wake kuti ndakauraya vanhu. Wanduudza chera akauraya maminista ari kuuya achizvinatsurudza pano pagrupu ko arege kutaura kuti ndindafonera mai ava ndikatanga kuvatuka. Atiti zvinhu zvakadaro kutuka mumwe munhu wausingazivi havana handizivi but it's fine guys it's fine. Right. Handi mashuwa vega Facebook name vanonzi kwai nchiko Facebook name handiti adzoka. Good morning everyone. Good morning. Okay. Kwai ndo aisa audio. Kwai ndio audio ndakatikigwa. Naomi ingofonazve. Iwo ngodati tikomi chingofona tingotaura uraiti ndakudzikama. Ndendise audio. Uraiti Homi iwewe chingofonazve unyatsotaura nyaya yako uraiti usazoti kwai ndakutuka uchindeera zvenhemaka Homi usandeere nhema ingotaura nyaya kuti nyaya yakatanga so nokuti pane serious crime up. There's a serious motion kuti izvo ndava kutofa dzifambira nyaya idzi Homi teti singadi uri Homi wangu handiona iwe chifone tichikuita zvokutaurirana tichionesa vanhu handika toedza namai ava voya pagroup kana wakanganisa vo wakanganisa kutaura Homi hazvitaugwi zvawataura izvi wokumbira regerero Nine. Kati when you have to tangira. Kai ndo patangira nyaya. Hapo nditumira yeye. All the men in Tanzania. I'm not going to talk in Swahili. I'm good in Swahili. I have 30 years staying in Tanzania. Akudira ma audio, akuisa ma chats avangochitukana nemukadzi wake nokudi. Isoka zvinoshita kuti vakuye vose dai. Kama ngoya vose zvema chats tikanonoka. Dzimwe nyaya tinasanga ari pasindi bai. Ndoda kungotsiura varume from Zimu, vakadzi from Zimu. Tese tofunga kutsiurana. Ndonga mukandifollowa paFacebook Anmia Makadzi Farmer. I'm a big farmer. Zvisingatoiti muTanzania, Rwanda and DRC. Ndoda kungotsiurana hanzvadzi dzangu kana takauya muno takazotsvaga mari. Handiti musadyiwa mari dzenyu nematanzania kuvarume kunyanya ndoda kukutsiurai musadyiwa mari dzenyu nematanzania zvokuti muenda kumba takukubvisirai konde ise nditauri macitizenship muno toti kuvakadzi masisters angu ndoda kukumutsai zvakanyanyisa musachiva kuti ndoda kuroorwa nemutanzania wangochitaura advice yakanaka wanda kuuraya vanhu zvabvepi maUgandan maRwandan vanhu ivavo vaneka kudzvanyirira ndichataura neshona bhosi vamwe vacho vanhu ivavo vanodzvanyirira vakadzi munoitwa nhapwa mugotorerwa mari yese yamashanja varume ivavo vanodzvanyirira vakadzi chavanokuroorerai kuda kwokuitai mahouse girl ende chero mukaita chese chawaita munodyirwa mari kana vazoona kuti manje vapedza newe muchenjere vana munovasiya nevanhu ivavo kuroorwa muno kunoda munhu akamutsamutsa zvatakaita isu kuti unenge uchiita mabhizinesi ako back home unenge une like inini back home I have my own farm I have my own
things. Mukatariswa kuti companies ese emishonga anopinda muTanzania anoti ndinopinda nawo. Companies ese ematsviyana anobva enhiyo, companies emishonga yemombe, vana LSS, company yese yapinda muTanzania zobva kuchando ndinotopinda nazo. Company yese inobva kupi ndopinda nayo, dzematsviyana ndinopinda nadzo Uganda, Tanzania, Rwanda. But mari yandinoshandira guys, 30 years in marriage ndarohwa muTanzania, handipi murume mari. Open your eyes, Zim ladies, Zim men. Handipi mari yandarohwa yandashandira yemabusiness angu, handipi murume. Because iye akati anondida handiti anogona kundichengeta, ngaandichengete. So ndangoda kungokutsiurai mese because tiri kuona zviri kuitika guys. Zviri kuitika tiri kutozviona chaizvo. Masisters angu musachiva maTanzania aya. Ruoko rwaine munhu unotinoti anoda life, anoda chiva. Vanhu vanoda kukuita maosgerawo, kugara rumba wakavharirwa. You don't go anywhere to work. Zimbabweans, before you get married, maTanzania aya, be clever. These men, they eat your man. Ladies, open your eyes. Open your eyes. Ini pano pandiri ndakarohwa neTanzania. That is, handipi murume marini. Murume mari. Nemi Zim men hanzvadzi dzangu. Please, siyai kuchengeta vakadzi vemuTanzania kumba uko. Akarogwa akiri muTanzania ake. Right, saka kwai ndo patangira nyaya. Handika iye akarogwa nemuTanzania nasanga chitsura kuti musarogwe nemaTanzania. Musavape mari vamwe, musarogwe navo because vanokudi anyway zvokurogwa kana nekusarogwa izvo zvese hatinei nazvo hedu ndezvekugroup kwavo. Nyaya yedu iri pamathreats homi kwanzi mapindira nyaya ndiyoyi. I was wrong pakutsiura. Ndo zvanyora ndikamuti aiwa nyaya yekutsiurana kwenyu hatinei nayo. Nyaya yemathreats awaita neyaItai handika ndiyo yatiunza pano. Advice yekugroup kwenyu koko kama muchita iwa hatizivi group yenyu kuti ndechii. Handika mamutara nezve kwanzi ngaaburitse zvake zvataura aiwa iwe ingotipa zvehomi. Iwe ingotipa. Because ambassador wakakufonera kahomi nezuro. Ambassador wakakufonera iwewe nezuro. Ngaigani mboti yakufona kuda zvino chadaira. Manje ina ndikasamba ndichita zvokutaipa kahomi. Ayo zvokutaipa ina ndichawanda ndichita zvokutaipa. Shamari homi ka ini zvokuchara machitaipa ina ndichakwanisa because ndito disturb life yangu ona ndichimbokutaipa chidini. Ndandati ukafona wotaura pakatangira nyaya yenyu tounza mai ava handika wotaura wakanganisa pamathreats munhu especially panyaya itai yawataura homi. It's a very sensitive issue. Muri yakashaiwa family yavo handika family member yavo and then iwo vota zvoti ndakaura even vana itai. You don't say such. Vota kuti ZANU-PF ndaidai wangu. You don't say ndizvatiri kuramba kuti mushandise mazita emusangano kuti takauraya vanhu muchishandisa muchisvibisa izvozvizvi zvatiri kuramba. Saka isatiri kuti mutaurirani handika hanzi uye zvinokunyorera nzasi adena ndiyenya kundifonera chindituka but iwewo nemathreats iwe watisara nenyaya hombe daka yake wakafonekwa naambassador nezuro nenyaya ishandi. Saka iwona iko zviro zvakuitika isusu nyaya tongwenisa kuma-authorities manti zvese inini kanida kuwana i2 seconds izvi i2 seconds vanozotaura kuti unowanikwa papi handiwana sezvo wati unobva kwepangu pa7 naye ema. Saka zvinetsi but chatati mutaure nyaya because iwewo uri mukadzi mukuru a whole big mother handika magatsi ekuteerera vanhu pabhuku nomawanepi pinda usingaitse mukadzi mukuru kuchibhiyevha kunge hure remukomboni ema unozviwanepi zvakuita izvi unobudisa mathreats akadaro pavanhu. Hauna hunhu wangu shame sorry hakuti say this homi uri homi asi hunhu wakati chairman hasi kuda kudavira foni tichingomudza chokwadi homi ucho ndinazvo ndikura asi kuda kudavira foni kana ndikura machiminda tena but chokwadi chimwe chini yake chakura machifamba nayo guys nyake nichafamba nayo animal nyake nichafamba nayo nyake nichangofamba nayo ndizvo ndakuita
Hanimona handichadi zvokuramba ndindatenda kusvika akuda zvokufona panapa kana asingadi zvokufona ina handichadi zvokuramba ndichimira 10 6 9 tamuza kuti ngaafona achadi saka alright guys nyaya mai ava tichadzoka kwairi Tanzania haina kupera because tikuda kuti tizive kuti vakaisepi itai ava mai ava vatizive kuti vakamuisepi handika kana asinga handichatorespond kwaari because akatondikavisa bura asina mweya handichatorespond ndakungofamba navo kuno kuhomi vangu ava tosangana kumba handimaona kwanzi uri kuona vanhu vari kuti makadini aiwa I'm not going to entertain you womi handichakuentertain zvatopera so iwe tuzongotsudza kuti wakaisepi bhodhi yaitai makamuuraya mukamisa papi zvekutaura kwaita kuti makauraya maminista naima maminista akafa ndeyapi naini akangodisapia zvisingawisiki mamaminista ndeyapi tichingotodzifambira tsika 19 kuri mamaminista akashekwa ndiva nani nai maminista akangofa zvisingawisiki ndiva nani titongodzifambira because maminista wakauraya namaminista anti mamuwa wakauraya namaminista bodagezi uri right wakangorwara vadhongi akafa hazviwisiki kuti ndiani wakatemba around dzamabhureki ake unenge anoziva sezvo wakanga arimo achitwa ndakauraya vanhu maminista unoziva uzvo saka iye ndochazodza mapurisa kuti zviri kufamba sei saka itomboisiya pasaidi guy tichafamba naye arimo mucomment section tichafamba naye ndosaka ndiri kumupindura handimaona saka evidence against ye antori nayo handimaona instead yekuti abuda achitaura vamujuri vakapisiwa paya vakangopisigwa mumba pamwe ndiye iye wakanokanda bhomba ushu ndiye wakalaita iye mukadzi ushu homi wangu ndiye unogona saka ngangouya ataure kuti chichakaitika atange miromo iyi guys miromo iyi inoparira andika miromo inoparira but tozoona manje homi kuti muromo wako uiko uchakusvitsa pachiripo chizvita dhani gagani nepasingani itai upi wacho iye dzamara atitaura wani ataura ega maaudio yake saka toda kuziva kuti wakamuisepi nokuti haufani kutaura zvinhu zvakadaro pane vanhu don't say such nonsense pane vanhu taura tukanai chaizvo but muromo ngaive nemabreaks because zvinhu zvine pazvinogumira right tombokuisa pasaidi wewe Tanzania hendei kunhingi tine imwe kai guys tomboenda kusandi uya tione sandi kana wauya chiuya tiri fona tione usandiita good night homi kwai good night let me sleep usandiita good night hatiesikuwirirana kusvika watiudza kuti itai uripi ndopatitataka kuirana ipapo right homi uya homi svikwai homi sandi uchiripo here sandi tiwe kuti zvakafamba sei timboenda kuna sandi nekuda kundityisa ndingazviningirira kutedza ya wavepo waafrica ndauyapo wani ndauya ndandisina kukuona right okay hanzi add me right let me try to add you tuone ram tuone send request nditotry kuadd nditoti add ndatuona ndasenda request nditotry kuti add aiwa wasenda inoti request right nani send to website one ukunokwira dekavhuma iringoti adding ndikationa iringoti adding you guys iringoti adding chwadi Sanji hello iringoti adding chamati songa titongotaura ipapa because iri kutoramba kukwidza iringoti adding saka ichi iringoti kuramba totoda zvepafoni papa Sanji ansika toda kuti tigwisise kuti chii Sanji what's going on what happened na bro wako nyanguri tikati all day one mangofuma 2 days mabva kujere kwenyu matoya mapandukirana mautopurana mukumbonekandana chii ndakatambuka rafu chii chakaitika zinane foni atinota rega ndibve palive yako ibva palive ndabva because palive amene zvazviri kuitika. Chii chakaitika Sandi? Makunzwika handiti
unoziva soka zvandakaitigwa zvakaoma ndaizvigarira hangu life iri simple yakadii hayo handirambe aminvolvedwo nedi because choice yako yekuti unoendawo padhuze nemunhu nekubhilivha zvezvaanenge achitaura kuti atakabhilivhisiwa chakandigwadza chakanyanyondigwadza inini zvakanyanyisa ndechekuti ndashandisiwa ndine hope yekutoti mari yarendi ichabuda ipapo ndashandisiwa kudaro handina kupiwa chunu ndaita mainvestigations bva ndaziva chikambani chatati chichandira chochi kuti chadobhadharani owen wadobhadhakwa hello mutiripo tikuzwa famba nepoti uri kundinzwa unitamuti kandiwe kuti aiwa tikuzwa nde saka iye ndikati tofunga ndikapinda kana muchibhedhi sita che3 ndopakati vanzi indini ndoda kuti ukapinda payaka imwe room ndoda kuishandisa seoffice saka iwe it's not like utongozvibhedhera rendi yacho yose hani mashiwa saka ndakabhilivhawo semunhu waiona maconducts emapresident ekumorishas mumaconducts make ende semunhu waiti iye wakambogarawo kumba kwaqueen elizabeth vakambomulinga-linga saka zvakaitika ndezvekudai tashanda mari unotoiweka udona kuti ichi inokwana kudobhadhara rendi inokwana kana kuita zvese saka ndakabva nangoaigriya kuti regai ndinogarapo ndaita mainvestigations munhu wabhadhaka waakutoita zvake chimwe futi hure rake raakutamba naro iri rimwe riya ndini ndakaintrodusa hure iri mugemu hure riya mugemu raakuinda manje raakuda kunozvinasa saidi raro because rakaona rikati uko kune malingi rakabhilivhawo nekuti owen une inonzi convincing tongue zvekuti unodoona sekunge unodovaka manshoni mangwana convincing tongue zvekuti kana even uya unonzi anuyu wakambonditipira but unenge usingazvivi unenge uchikuti sezvo achikuzoti munhu wese wakaenda padhuze naye wakashata iye ndiye wakanaka ndiye jesu nekuti unoti denga rakadomirira nekuti une mwoyo wakanakisa chaizvo zvisinei zvadaro zvaitika ndarasiswa ndaita sei then uyo waenda wandimerura nerwesaiti vakutobatana vachiinda kumarizoti vachiita sei zvekuti unotoona kuti munhu vaane mari ndakatonzi ndiri kukuwekera mari yako ndiri kukupa ndofanira kuratidza ichati racho handina ndofanira kuratidza ndakutumira ichati ndikakutumira mavoice note because vaifunga kuti proof handina paya but ndopandakainvestigata ndikaona kuti munhu wapiwa mari asi wandiiginowa ndopandakatanga manje kuti kuoverreacta zvizhinji pandakati sori kuna queen elizabeth zvakaenda nepamwe saka nyaya yako sandiwe you are saying iwewe une bitterness yekuti you were promised mari hauna kupiwa mari and two nyaya yako hombe wakarwadziwa kuti friend yako wakaintrodusa kuna owen and then friend ndobva yaovertaka ndizvo ndobva yaovertaka handina kupromiswa mari kuti mari ndichaishandira because inini I would work overtime kuti ndipedze target because company unoshanda netarget ukapedza target sozati unobhadhakwawo saka ndakamhanyisa target akabhadhakwa mwari asina inini haanazombondipa kana sendi inini hangu akazanhasika iwewe mese naowen handina inini hangu handivenge I might not like zvimwe zvinenge chiitika stuff like that because ndakutozivawo nenditozivawo zvane nditozivawo handiwana but handizovengi so panguvaininde ndichida kuzama kuti ndive zvangu pakati handizoona but ndoda kuti ndibvunze naisandi let's be honest and fair here pane nguva riri kutenderera riri kunzi iwewe naowen wakati owen asungwa uchibva waenda kunotora zvinhu mufoni yaowen uchitransfer into your phone right and owen angateve mukati then your so-called friend yawakaintrodusa kuna owen ndiye akazoudza owen kuti sandi atora zvinhu mufoni yako zvinenge zvakaita kuti owen ati what are you trying to do uri kutora chii mufoni mangu ini ndisipo chii chakaitika handizvo here asipira ndikuze zvakaitika kuti atiri kuhospital owen wangamwa nhingi yepoison saka tiri kuchipatara angamapoison mirachiaiwa zvekutamanyisa tichitambitanambitani wati owen akaenda kuchipatara amapoison yeizvi wanga atempta suicide nekuda kwei wanga atempta suicide hanzi inini queen elizabeth vari kunditraumatiza vanondifonera daily vari kutuma vanhu kumba kwangu ipapo wanga ambomamisa
vanhu vemunharaunda Owen munomuziva kuti ndiBhatista. Saka Owen wakamamisa vanhu rege ndinde nechekure mbichana because ndatomboti vanhu vendisai apa because ndiri kuhwahwasha gendende apa pasina noise. Saka munondiwa saka zvakaita ndezvekudaiwo ipapapo then anoti yeQueen Elizabeth wakaenda nekumukomana wecousin yake tichangoti cousin hanzvadzi yake mufana saka mufana wake une boyfriend yake saka boyfriend yake anoita zvekupinza mota saka Queen Elizabeth ude kumisa hanzi wakamisa madhiri iwawo here pane nguva yakaita 2 days 3 days vatoomesegwa zvinhu kupinza kwawaita mota kana kudidi saka zvakange zvakudini vakukomplena manje zvikanzi munhu ari kunyanyota ate influence akadai ndiani saka zvanzi Queen Elizabeth ari kutostarta akatoona togara papi akaona kuti murume wemufana ndiani then pakazototi amamise munhu manje paka vana vaitamba handitika zveni vari kutsiurwa kunzi musatambire apa mwanasikana wanhengi uya waOwen ndobva atanga kuti apamuromo paakazikanzi ndiye mwana wamai vekudini ndiye mwana wemurume wekusungwa uyu hatiti zvikanzi zvavasina unhu kutodza ani kutodza baba vake ndopakatangira nyaya saka bamai vakaneseka nemashoko pavakapedza kudaro vabva vatukwa kunzi chiko nezvinyadzi nemwanasikana uyu ndopavakatora mwanasikana kwakuenda naye kumba kwaOwen vakati chokwadika vana muchavaregerera kudai mufune zvandaudzwa nemwana wenyu vari kutotaurawo handitika vakakwidibidzwa mbama kunze munoati zvakupai zvipindi zvokuti munouya kuno kumba kwangu mondiudza kutini mwana wangu handigoni kurayira makamira sani vakakwidibidzwa mbama mufana achigwinya mai huro futi vakuda kuvasupidzira pamasteps ndakuda kusvika ndokuti mazviwa mai vavadonha havadofa vana vavaende vakadzvingwa pamberi pevana vavo mai ava vakatraumatizika mazoti Owen une simba kamai havana simba indonda mai ndopa vakazoenda kupi vakandoripota kuGaborone polisi vasvika kuGaborone polisi vakaponesa kubatika Owen Bhatista wakanetsa kubatika asi mufana wakabatika chop ameno zvakazoitika pakazoya Owen kukamba vana kutozowo vakabva kudoregedzewa uyu wanga adovharigwa mukati asi vakabva kudobudisiwa ipapo pakangoya varume vane mabhachi vainda kukoti hatisiriko saka hatizoti yakafamba sei batinenge yakangodzimwa zvinodarika zvakadaro but mai ava vachienda kumamedical healing kwavo vanoratidza kuti she was emotionally even inside traumatized nezvavakaitiwa then izvozvo zvichipera ndopakabva vabuda nyaya iyi yekuti mufana murume wake wemufana wasongigwa upenyu naQueen Elizabeth uyu anazochitora manje akati zvanyanya ndoti ndabva kuumbamisa munhu apa kumba kwangu uri kuya vanhu munharaunda muri kungoitwa zvakawanda ndopaakabva amwa maragada kwete maragada ndopaakabva amwa poison Owen wakarowa poison yake ndimi mutori kumashure vari kuti achisinzwisika ndiri kumashure zvingori very clear ingobatai kuti wari kuti Owen ndiani wari kuti Queen ndiani mungangoda kuti nyaya ingori very clear tiri kuti atonzwa zvinyaya yacho zvakanaka tichienda hamuti muri kurasika papi hamusepa notisinga dhai chaiwo wakatitanga muchangamu nyaya ndofunga kutoihwisisa hamini kuti muri kurasika papi enderera mberi ndobva mbadini paya inini tichisvika muchipatara zvizhinji zvanga zvisina kubhadhakwa handitika munhu wakasvika akabatsirwa because munhu wakasvikwa anga adova padhuze nekufa zvekudodi iyeye unoti hanzi unozviti uyo ndiye Jesu chaiye uyu wakaita kundisendera aita achifona aiti ari nane asi kana achisenda message ainzi ari mucritical condition saka ine hanazombomirira zvekudombomirira kuti kudii ndakabva ndadombanya ndikati zvataurwa neumwe uya ex abi yangu zvaanyora kuti munhu ari mucritical rekaiti mumanye ndinozvionera ndoga ndobva ndakazosvika zvave nani manje akutoziva kuti ari kupi kudii ndichingosvika akandibata ruoko achichemba akati
ndichingobuda muno ndoda kungofa futi nekuti inini Queen Elizabeth havasikuda kundipa zororo vandoda kutondiuraya vanoda kutoti nditofe chaiko saka ndoda kuvafadza nekufa mandisevhereiko mandisevhera chiko mandisiya ndainda saka zvakatibata tiri kunyepa then varisasteka vaananika masisters akati uyu munhu wane nani ngaachinda kumba pati tikati ngatibudena ina hapana ndikuziva zvenga ndazouya kumashure ndikaipanda kubatakwa ndopaka musikana pakandipa foni akati tora makondakuzi ari patatu paningi apo saka inini ndichibva kwanga ari ukoka ndichiinda kwanga kuina emanesi pane kamufambo exabia vanga vatoripo vakaona kuti screenshot yandatora ndeye vanhu vari capable yekuti vanobhadhara mapills because takaitotora vanhu foni saka pana ndakabata foni pakabuda matuma makondakuzi foni yangu ndasei yakudzima ndikangotora screenshot inonzi picture neimwe foni yangu ndichingabva ndatovaratidza vose exabi yangu naiyoyo ndikati ndiwo makondakuzi andatora foni yangu iyi kana musiri kugutsikana pindai futi mufoni ndadomupa futi exabi yangu yavo yakudorotomuka hati tozivi zvawatoita akuenda kunotara pamberi pani peuyo because ndofunga wanga agara aidanga ane jealousy yeubhuru hwangu naOwen exabi yangu anozoti une jealousy nguva yose waitoda kuenda padhuze because paitoona paya tichinzi taenda kumarizoti taonekwa tina naanti vekuzambia vaya unenge aizvidawo life iyoyoyo saka paakanoti apinda mukana akatsvaga weye kuti asururuse inini iye agokwana but zvinhu zvazviri pachena izvi kuti makondakuti andatora iri even foni nanhasi ndikandovaratidza ndikatadza mufana wacho ngati ndo makondakuti ndokondakuti andangotora foto foni yange yakudzima ndakabata paya ndikati inini ndida kuti pandiri kupa avo vemaadhimini vatore mafoni ese hatizivi kuti unozobhadhara wacho ndiani ngavagari vane makondakuti ese ari 4 saka munaziva kuti paakamboenda muocean paya foni taatitori nayo nemufana wake kana dei ndaida kutora zvinhu ndiudzei ndakabata foni ya for a long time taiti kutorei papo night ndoda kuzotora pamberi paxb yangu ndozotorerei pamberi paxb yangu ndine 2 seconds ne40 kunenge zotora kanguva yange kareba paya munhu ari motion taitine mukana wekuti tinotora zvatinoda because mufana aimbondifa achiti aimbodayirawo imbodii handiti saka taingode takashandisa mukana iwowo wekuti toda kutora zvinhu ini ndaida kurespecta nyitsano yekuti iye ngati svise sezvaataura kuti tinomuendera kumberi because usually ukaita grid yekuendera munhu kumberi unonyura sinzi ari kuziva mabhosi ake sinzi ari atipinza muchigame sinzi ari kuti kuchabuda mari kuchabuda mafoni kuchaita sei ngaalinde apedza vanhu handina basa nevanhu vekudi ende hautangi kuti varume havazive kutanga kana kuti vamwe vakadzi vacho mapresident ekughana aya havazive nekuti unongodotanga mufunge handiti kungoti hai vanhu vakuru vaya you cannot do that saka maitoudzana kuti munoida kumapresident chokwadi kunana Tanzania Ghana ndezvamaitoudza pfungwa dzenyu it's very real ireality yekuti munongosvika kumapresident kana Ghana mandira dzotina chadziriwo kuendawo kuchikoro newe haunoenda kuchikoro here aiwa munoziva chii imbo waisisimeli zuva rekutanga pandakasvika kumba kwaOwen handiti ndakaona uyo ari padhuze uyo ndokuzoona akupinda mumota mavo vachitobuda vachienda achidzoka musikana anga almost $1,800 muri kunzwa here kutanga kubhirifa kwangu kwakaita zvinhu zvaachioneka handiti achibuda ipapo ndo paakandipa 600 iye kanzi yabva kupi iko kuya mashuwa saka unotadza kubhirifa kuti unosvitswa kana ukamwa shuga mamota asina maplesika handiti unotadza kubhirifa kuti panapa tichala ndiani kana zvichingobuda nefirst day kudero takanyurawo ndikabhirifa kei makondakuti chingoratidzwa kunzi ndikunoona munhu andotaura naye uyo uri kuona munhu andotaura naye uyo vanditora ndiani vaita sei vandiani nyangwa paindodzinoti vanditora ndiani totovaziva mai vaya mai vakamutanga kumutora ndovaziva already ndakagara ndichivaona vanenge vari kumahigh table hazi munhu anogara mucrowd kana pari iri nguva yemusangano kana iri nguva yemafunction handimaona saka ndo zvakaita kuti ndidini nditi aiwa ndapinda handimoshuwa neukuya kumarizoti kwatanga toindisiwa tichispoiliwa saka zvese izvo zvinototunguwakabuda wakabata mari weitofunga hameno 10,000 chaiyo saka ndinomunetsa kuti 10,000 wakaise kunoti ungatiwo hauna mari yerenti
Aiwawo imari imari yeskiti iyo yange iri yebaba vaye vaindambidza imari yavo dei ndakapiwa 10,000 sisimeli ndichifamba neshoka ndisina kana chibhizinesi yandaita aiwa nhema idzo imari yebaba vaye vanga vatori vakandipa ndoma imari yavo ndinambopiwa 10,000 saka ndiri kukwangwaya zvandiri kuita izvozvi saka una mari yakamboitawo here saka kufamba mumakondakti ose mugoshawa kana dhora sandi handina makondakti andakapiwa sisimeli handida kuda kumhanyira munhu mberi sisimeli inini ndini tainvhaitiwa handiti ndoda kumhanya kuti ndipe kondakti yanhingi nditaure naye direct kana handiiti izvozvo ini mukatona imwe last chati chakusenderai ndakatomuti ndokumbira undiendese kunani last chance ndakapezotaura naye last week chaiyoyi ndichiri kutotaura naye ndichitomuti pedu weka kana mari yacho isati yaita chimbotoendeswa kwanhingi ambofanira ndijeka handina kana sendi chatokuisira screenshot ndichitoti ndichitonyengerera paya pandakazonanzwa kuti mari munhu uyu wapiwa ndo pandakatanga kuchiita hasha kuti iwewe pamaita pari kuti wakashanda wakaita basa wakanga watodzi ndakupa basa waemployiwa basa here kuti ufambire uzvikwereticho kana kuti wakangozvipekera usabhururu ndakatopiwa because haupindika musystem make kana asina kukupa kamadetails ndakaenda ikoko mukatondiona kuti proof yekuti ndaita ndichiteerana nechikwereticho chevodhumuchwa ichocho proof dzacho dzose dzodokuva dzimwe ndakupai dzimwe ndaitoinjako taitoenda paground ende vese admin CEO wepakambani ipapo anondiziva ndakatointroducwa zvanzi uyu ndiye PA wangu achange achitumira vanhu matsamba inini ndaishanda chinzi ndokupa $7 per parent saka $7 times 84 unenge uine $588 handiti vana vandakaita 84 manhingesi andakatumira 84 saka zvese zvindo zvazvainzinziwo unokupa 588 handiti saka ini ndandatoona kuti aiwa zviyo nyange ndikapiwa 588 rendi yangu i5 plus imwe yange yakanzi ichaitwa office infact ine chimbobhadhira 300 kosi zvimwe zvo zvakanzi kambani inokuitira sandi makavhura business ramakanga muchibuda muchita kuvhura bhizinesi rerefruit and veg handika pamakafaradzana hamuna kushiyana here mashares maprofits zvese harisi redu hakuna bhizinesi rakambovhugwa rine musoro hakuna ndokutaurira chokwadi yamaienda iyaya ndeye munhu wakandoti hayawo muarea akati uyaiwo mudi plazi haana kumbohaya Owen wakandohaya mupfana waOwen chete because uya Owen vanyanyi kumufarirawo zvavo vane mareasons avo vasingafariri Owen asi mufana ari ebiti kauma saka ndo mufana ndiye angangwa saka unokovaziva kuti Owen kuti vanokwana pavasina kudeedzewa vakandokwana vakatoti chiwaizvi ini ndakuda kutoti akanditi ndepangu vakati vakamba go ahead vakati fine ndovadadi vangu hakira kudzirirasho mandigadzika mudhishi nhasi mazandigadzika ndaitoti pari kuti reini ndikuti hai munoti munoda kuti jairira vana nebhizinesi munoti muda kuya kuchitenha kukuguma kwavo izvo maiti hanyi maskits awa hapana chokwadi chiripo mufuki tina chatinoti munositedza kubatsirwa kamuchizvita mhene musina mhene mubva matadza kubatsirwa nevanhu vangada kubatsirai because mati already matosvita muri mhene imusiri mhene haideni ndakazvimirira hangu handisi mhene sisimeli ndiri munhu uya ari kutokwangwaya izvozvo izvi ende ndinorwadziwa nemari yandakapiwa naqueen kuti mari ine ndakapinda hangu imba me180 kana mamu me150 mufunge mesoro mari ndakapiwa naqueen mari yandakapiwa naqueen yaikwana kuti ndaitotanga mabhizinesi kusaka waivatsukirei mari naqueen wakapiwa mari aiwa pandakabva zvandakapiwa mari handina kuvatuka ndakazenge ndakungokuyamba kunonzi kujee chete hana kuzombovatuka kubva ipapo handina raya rangova jee plus nekusazoita life iyai yakandabhigifiswa kuti plus iwewe emotional blackmail ndakatanga kurohwa nayo ndichibva pakoti ndo imwe yakandikanganisa futi iwewe unazati ndowakapinza hanzi iwe ndowakapinza Owen mungoshe
nhasi oda kundoita live nhasi waakuda kundoita live because zvese matransaction andakaitiwa ndichipiwa mari pamota ndichiita se vanhu vaya vachizviona ndichingoti ndichifamba 2 3 4 steps ex yangu vachimisa mota zvikanzi pinda mupfanhanga dorimo mota already neumwe handisi muti unonzi hani zviya tutayanzwa muzani kwavo asi ndiwe kumahofisi ari nani ndo vanga vanguchinyamba vachitaura neni manje vakati mufungeka munhu uri motion pamusaka pako mapedza moda kuita live nekuti mapiwa 2 cents idzodzi muri kuseri kwa munambopiwa here 600 makapiwa 600 naOwen 1 paya mutori pama1 anosemesa paya marwarirwa kwamutare uko nhasi moda kuushamisira saka ndabva ndaita live zvakabva zvadondinetsa plus ndakabva ndatongoti ndichibva pavari ndichibva ndaenda kwamainini vangu ndatova ndikati I want some space to breathe apa ndakunzi hanzi ndandiri kumba kwavo ndati nhama dzangu iwe Sanji, now that you are saying this, there's something ndakubvunza panapa. Pane ma-allegations akawanda ari kubuda kuti imimi girls iwewe naOwen maienda kunoti kune vanhu tine nyaya dzako kuinza mari yakati. Iyi nyaya iyi nditoriwo nayo vakauya kwandiri but inyaya yekuti I don't have handiti mapersonal zvokudaro ndiri munhu wekuti zvinhu zvakamita chero ndichiziva chokwadi I can just ndogona kunyarara for the sake of kundorisearcha munhu. Pane mai vakauya kwandiri vane business hombe handika vachitoti vanga vakadhimandwa 1000 vakabhadhira 800 handika vachinzi ndine nyaya dzenyu ndokuburitsira nyaya dzenyu handika vanoita zvokuvaka vakatodi nditorinawo machati nemastrate nechichichi handiona vakatobvisa 800 vakatutirwa 200 yanga isara kwende maita zvokuita muchienda kuvanhu chichidhimanda mati mune nyaya dzemunhu muchiexita mari chii chaitika sandi imhosva kaiwe inini panyaya dzekuvharwa kwevanhu to be very honest ndanga ndisati ndapinda muupenyu hwaOwen handiti ndasati ndapinda muupenyu hwaOwen especially iyoyo big figure yakadaro yataurikazve yandoziva ndapinda muupenyu hwaOwen inyaya dzevakadzi too one mwari more powerful ane mabusinesses all over this Tanzanian rich powerful woman Zambian rich powerful woman rich and powerful woman angati blackmail ane nyaya dzakangobudabudawo zve2 minutes kaita sei uyu inini uyo ndikaita testify because vaiti maya vari rich vakafona havasi free kana vakangonzi ndipei vanovhotobudisa mari ipapo inini ndamboti kuda vanofarira uye vanoita sei pandakazoudziwa handitauri kuti ndiani kuti iwe uri kumboziva here kuti Owen ane video clip yarich powerful woman inopisa ende ndo yanoramba achingovabata hanzi patova nenguva achingovadini achingovadya mari achivadaro saka ndopandaka iko ndopandakazogutsikana kuti kati unotonoti rich powerful woman ava kana kunzi vasvika paoccasion but havadi kutogwa neyemapicture havadi even imi vasasatodi waiwa vachita iwe ndiye munotora wako ende munodii munomiro vanenge vatori vanenge she will not be herself munozoti mai varich powerful ndakambosangana navo kune imwe business whatever yatakamboonana navo vari kufara vari kuita sei but kana vanga vari ndopandakazikadha ndega kunoti kuti ndine chandakanzwa hangu pafoni but ndega ungosatawo psychologically kuti waizi mai avanongoshekeka vakangofunzwa because pavakafunzwa mame makuhwa so vakamaramba vachiti saka iwa ushandidi saka ushandidi here nekuti izvi zvabuda vachiramba uchibudeta Owen vachifona vakafona kufona that day ndopandakangoti chichizvega here izvi ndo saka pakazozvibuda nyaya ndakazvibhiliva kuti obviously because why would a rich powerful woman stoop so low yekuti anganetsanwa nemunhu anogara mu1 room munhu anogarawo mu1 room wangabva anetsekana zvekubva mupa attention kudaro ndakabva ndatozviziva kuti video riri kupisa iro ndo ravakadzvanywa then namai vamwe so vanongoti vane chigumbu nanhasi vaitinyengerera kuti taurana Owen please ngaasangane neni zvaakandiita ndakufara nazvo anoti ane maaudio nemavidhio nemapicture aikuhura kwangu takati wani ngaabuditse kana ainazvo handiti saka ini ndo vanhu tu vekuti ndinotestifya kuti vanobvuma kuti nevanhu vanenge vari mucomment section manguwo maghost nevamwewo chaivo
ndinobvuma kuti vanoti zveshuwa vakadini vakablackmailiwa izvozvo zvinogona kunge zvitori chokwadi although vamwe vemei ve800 ava ndasada kuenda muupenyu hwaois nazvo but out of ingandisi munhu anoita kunge bitterness yekuti just because hamuchataudza muchadiwa kuda kunokanda zvinosiyana nebasa rese ndinosiya kwemangwana so ndakangozvita let it slide you know but vakandipa because ndangoti okay you know so but do you know kuti extortion is a very big crime extortion blackmailing people kuti ndine zvinhu zvako ndipe mari do you know kuti it's a very big crime. You can say that again. That's a very big crime. It's a very big crime. But I think it's not choice. No. I understand it's a social media and stuff like that. But it's a crime. It's a one day just in Korea related to kusungisa kutonyura chako mchifungwa chimurku wachisamunhu makabata zvinhu amutye mari izvozvo unogona ngoudza kungokumbira munhu mari zvakanaka nokupa than kumubatisa pakona kuti ndine zvinhu zvako saka winza cash anyway tongoti vasikana vari kuhasila ndo inonzi hustling yacho vari kuhasila patown ihustling muri kumai hasilawo patown stores aiwa count me out handiko ikoko kwezvemaizvo aizviitira zvinhu zvake ega izvozvo izvo kwandakangopinda kubasa ndekwedhiri iro remaparents 84 ratati tichiendesa mapepa then taichiendesa mapepa nekuvaudza kuti chii munofanira kudii kubhadhara kambani mufanira kubhadhara kambani yese chichichichi mudzosere zvikweneti zvamakatora handiti saka ivavo ndo vanhu vekuti I can testify ndo zvega zvinhu zvatakangoita naye chete. Then of course tinokopiwa maudhio enyu ndopiwa maudhio enyu vanasesimeni kunzi pisa munhu yes inini manje inini ndiri kugeto zveje inini ndiri geto handiti zvakaputsa zvanzikaite ndinatomaplayer nhasi maaudio iwayo handiwani me myself because hamuna kura wamunhu odhimenda hamuna chinotyisa chirimo modhimenda chekuti unobva watsoko akatoshaya koimagine saka kungoti ndaiziva munhu andodzila naye ine ndakataura zvimwe zvinhu zvisingaiti dei chinzi saka ndoda kutomaplayer ndegama audios acho aende kuvanhu tingozipedza handiblackmailwi handisi type yekublackmaila ndiri geto ndichembera ichi yakabva zvayo kugeto saka hatisi kuitigwa zvechiwaiwai zvakapusa izvi munochita kumarichi kokoko hameno kwamunenge muchizvitawo ndokwamunenge muchinodhimanda mbofunga kuti ndingapa mari yoti wati nenyaya dzako ini chinokaita 60 cheshe ndotokuza kuti mudza ndikande ndoga ndorikanda ndoga rangwi ndorikanda ndega vanhu vapedza kuona vaona say guys please rate me out of 10 votaura today zvapedza toita move on ini ndingati nobuditsigwa nyaya ndingablamewa ndiudza mari mini ini ndingatengesa mari iyoyo kucharity kuti zvirema zvihle ndichitengere ndivape kune vasina ndipe munhu ane makumbo nemaoko kuti mari mutadza kushanda kutsvaga basa muchabasa kublackmaila vanhu kutadza kutsvaga basa kuti mushande zvekuita vana vevamwe muchabasa kublackmaila vanhu it's very wrong. Oweni inyope handirambi kuti ndakamborashika njere zvokuti ndinochimira ini situation yangu ndeyekuti ndakazopinda public figure for the wrong reasons saka kuti munhu akutrust kuti ungasara nepatient kana kuti ungazoshanda kana sanese aid hai papa tinonyepa pari kunetsa but ndinoona ndaitsvaga mabasa God is my witness uyu manje unovata ukanoti basa zhinji chinotirwadza ndini ndaifamba madoor to door ndichiti vanhu vedu vadepiwa madresi andiri kuona ndiri kukwanisa kufamba ndoenda because vanga vari padhuze nepadhuze ndichibvunza kuti kwaufa bhadhara yezvikwereti kana tasei handiti iye wengoti ndoda kufona sisi Sandi sorry ndida kukukatai sisi Meli sorry ndida kukukatai pane nyaya yes ndinada kubvunza nyaya yaItai that's because I'm really interested about it asiriyo kwaitai asiri okay all right okay all right okay bye bye pakaipa Pera hedu tiri pahuku apa ndianisha pahuku wekusaiti masvika ona ndiri pekutanga pashoneti pahuku whatever okay saka ndiyuda kuda zvinhu zvamaita zvira muchingombeya
maingobhinivhisa vanhu saka hapana kwamaimboitawo madhinda wekuti mutsvage mari yenyu maingomirira mari dzedu dzavanhu. aiwa kwete kumirira mari dzevanhu isachi kuningirikina tandi izvozvo zvainingirikinika zvekutera swereti mostly inini hangu damo upenyu hwake handina kuzoona kana aizviita kuda anozviita ndisipo zvekuti anawo blackmaila munhu inini handina kuona ningirikini blackmailing pandaa ndirimo muupenyu hwake yanga yave more of basa iri rekuti daundotevera swereti fambira vanhu and what chete. Thanks you, and I don't understand. Inini nemai vakatauya kwandiri fair but ndakangoti you know ndangozvisiyana ndangozviignora because ndaingoti azvoita kunge ndiri kutsomana nevanhu or you know ina handidi kutsomana nevanhu zvokudaro but ndinangaiva before nyaya dzenyu dzese idzi before nyaya dzenyu dzese dzekusungwa nekudidi before that mai vavo vakatouya vane business kuharare but right now I think she's in America. She came to me vakatoti so she's a business woman kuharare ikoko but of late mazuva apfuura aya hamene zvavanga vachiitawo kubusiness kwavo kwanga kuchingoitawo nyaya dzakangowanda then musikana akabata I think nyaya akatoenda kwavari madhava she came to me. So now ndakuchamisika kuti ndinzwe kuti zviri kumbofamba sei panyaya saka isusu kutoti zvinhu zvakarongeka paina zvinhu zvakarongeka izvo muri kufeka henyu life asikana ende sandika izvo maitozvaniporogonya pasina murutokupangwaya murutotamba zvenyu nhamo asi iwo unotiwo sabhuru wakowo shamwari hapanawo here zvakanaka zvaakambokuitirawo zvokuti wo unotiwo akandiitira zvakanaka zvakati akandipawo mari aindipawo mari because waigara uchibuda uchitenda sandi most of the times wabuda uchitenda ndiri ndotenda bhuru wangu ndatengetswa ndiri kupiwa mari ndiri kuspoiliwa ndapiwa ukapiwa mafenicha mumba tikusvika ndakapiwa nabhuru wangu tichiona tichoti musikana ake haana ake mwoyo wakaipa ane mwoyo wakanaka zvinotozvichamisika nhasi zvova kuti maita zvose muchingofeka saka tichausiti chokwadi chipi nemade dzipi. Aiwa ipo chokwadi chakanaka handidi kunyebva ndisitanga kupinda muupenyu hwavo wene aiwa ndakabangwa hasa kwini chaiye aiwa waindibata zvakanakisa chaizvo pasati pauya exabi yangu ndiye munhu wakanyanya kukanganisa relationship chekutanga exabi yangu ndisambobvira ndaunza munhu wechitiri relationship ndofunga ingadai isina kumbosvika ikoko because pandaibvunza mari nchibvunza zvakanaka zvaidzi ndiri kutokucalculatera ndoda kutokupa handizozivi kuti zvakafamba sei naexabi yangu ndofunga ndiye wakati aiwa naye ukati wakatombomupa kare kauye wakambomufidha uchoda kuramba uchimupirei but handinoziva kuti tomboti wapiwa mari sanhasi handiti wobva watoudza munhu kuti yatoshanda ine zvayatoita then munhu akatarisira mari from you ende watomupromisa kuti musi wa20 April ndiri kukutransfera ndiri kukupa obviously munhu anenge atori nemahopes ekuti achawana mari yake because anga achiziva kuti handina imwe source of income since anga ati ndiimire chihure chose ndo chimwe chandoda kutenda futi oweni zvake ipapo wako ine idea yakanaka mira chihure tida kukudai nekudai saka zvizhinji zvacho zvanga zviri zvekunyeba because hazvina kuzoitwa especially zvekuti tichandokuendesa kwani kwapresident weku Sri Lanka tichandokuisa pamberi papi ende uchawana foni uchawana mari yakati uchawana zvakawanda zvimwe zvinji zvacho zvanga zviri zvekungobhilifiswa hazvina kuzoitika saka neipapo pekuti kwakutofarira exabi yangu ane mota kudarika inini jealous rakata grew inside me jealous rakandikanganisa kuti vhetemutsa brain ipapo I would want to admit zvaindotaura chokwadi I would want to admit also on that iyoyo nekuti ndazoblokwa ndaningirikina ndaita sorry kuna Queen Elizabeth but Queen Elizabeth iwe pache zvako waimbovatukirei vasina chakukanganisira ndiye waivatukirei iwe havana chakakanganisira chakakuitira waitukirei Queen Elizabeth handina kuvatuka pawakandipa mari ini handina before usatopiwa mari iwe wakazopa mari vachinira ndakatanga something inoupenyu wakavadembera kupolice station Queen Elizabeth iwe ukavadembera vakataura newe vakakunzwisisa vakachinanotanga something neupenyu hwako but before waivapisa uchivapisa uchivati ngochani uchivadini waivatuka iwe waivatukirei vasina kukanganisira sani zvinoda kutogara kukonekta pane vanhu pane because mangwana munotadzisa kubatsirwa namwana pamwe kubatsirai because munohakira nyaya dzamusingazivi muchituka musina chokwadi musina nyaya dzakakwana waitukirei Queen Elizabeth hatichakunzwi
hatichakunzwi. Hello. Yes, Fonerwa. Ndandichifonerwa. Alright. Ndandichifonerwa. Mrendi kutogarisika pasi ndikusanangura zvakaitika. Gara hapo kutosanangura nditogarawo pasi sanangura zvakaitika. Gara pasi ndogarawo pasi. Ndachigarawo pasi. Ndatakurira. It's okay. Ndatakura ndiro. Asi ndiopaga ndikuti. Unogara chii? Takatanga kuitika ndichipi? Takatanga kuitika. Hanzi na Owen. Queen Elizabeth vakaenda kuna mashitano ndinetsa. Aiwa tikuziva vakaenda kuna president wekudikiri vakaenda kuna president. Vakati uyu ngaabviswe muchigemu. Muchigemu chedu ichi cheBotswana politics. Ngaabude Botswana politics zvachose. Ari chichiti hapasi chinhu and what. Hanzi akanotaura zvakawanda ikoko. Then zvikanzi iwa unoona uchiti because inini munhu uyu anga role model hatidi kunyeka. Munabvunza even PA wakaenda katomuudza PA tikati tokupira umbosangana nemukadzi uyu unobatsira munhu zvakanyanya kudai. Ndobva ndachitanga kuzozvanzi unombozive chii? Mukadzi uyu ndakagara naye ndiOwen uyu. Ndagara naye mumba make waiti ndachibva unogeza paya ndisina hembe waititora mapoto. Kana ndakarara pambedha pake ondibata zvimwe so zviri seductive so. Queen vaidaro. Ndiyeta vati Queen vaidaro. Ndiyo exactly handiti maona. Ndo zvaitotaura izvozvo izvo zvikanzi vaingonditevera hanzi pandakaita naOwen trip yekuindia. Hanzi Queen vakangozvikujoinidza vasina kumboinivhaitiwa vachingonditevera. Neni pese pandangodaende vanga vaine obsession neni yekutondinda chaiko kuti ndite mukadzi wavo kana saka ini kuramba kwandakavaita vakatanga kuchindikanganisa upenyu hwangu. Ndikadoti nditange kuenda kusaitiri vondondiresera ndikati shamwari voenda vonditorera shamwari ndikati she's always there tormenting me vachikanganisa progress yavo. Then Queen futi hanzi vane problem yekuti vakatsamu vanorova panzvimbo yekuti vavhurire munhu dhoketi hanzi vanovhaira vanhu mamonya. Saka ipapo asati apedza ndopaakati inini ndine bitterness nepressure ndopaakaposta akanyora murabadada wekutuka Queen achiti ndaneta namai ava ndadii. Indini ndakangonyora mukomenti ndichisapota ndikati vanhu ngavasane utsinye. Tichibva kudaro ndofunga pakangoti dzinenge 2 days here ndopandakatanga kufonekwa manje kuti muzove kuti ndakazohasha dzakazobva kupi. Ndopandakatanga kufonekwa sandisiyana nezvauri kuita ndakutobvunza ko ndaita sei zvikanzi Queen wauri kutuka unovazivira kupi ndikati ndavatuka papi zviya. Ndakutobvunza ngati ini wawaposta kupeji ndikati handambovaposta. Chiuya kuno izvozvizvi ambenokondadaidzwa ava vanhu ava veukoko kumusorosoro kwanditi ndikati handisviki kwandisina kudii ndichikata foni Queen ndobvato anza ndobvakabanganzwa wazviona zvandaikudza zvaQueen zviya. Ndobva ndakatanga kutobhiliva nhau dzaOwen manje ndikati saka Queen vanogona kuita zvinhu zvakadai naye vanogona kuti kundangarisa. So let me alert the public kuti inini ndiri kuthreatenewa. It wasn't kutuka esachi mukaendei kudai zviya munonyatsohwisa ndaiti kudii. Ndaiti mukandiona ndafa. Pane munhu waitaurwa naOwen kuti iye uda kudondiuraya mazvona. Ndo zvinhu zvandaitaura palive izvozvo izvo kuti inini handiti akutotyira upenyu hwangu paita makozi anenge 3 same day and it was the same thing. Iwo wakona papi wadini ndopandakati ndikati ini handisini ndaposta waposta ndiOwen handizive kuti ndiri kukwana papi zvikanzi komenti iyoyo yekukomera kuti shuwa vamwe vane utsinye vakaitigwa utsinye wei. Saka ndo pakatangira nyaya ipapo. Saka inini kuposta was more of an alert security kuti handizivi manje sezvo ndiri kudziwa kuno nemane kuti munhu unokwanisa kunyangarisa ane simba racho ane mari yacho yekuhaya mamonya agokunyangarisa ugoshaikwa muno muHarare muno. Saka inde andotya semunhu wanga achivhidhiwa nyaya dzose idzodzo ndikati aleti me. Saka ini pandakazosangana naQueen kwangona hawo humility naQueen chandakafarira ndechekuti vakadovhura dhoketi. Ndikati Queen vavhura dhoketi munhu ainzi avhuri dhoketi anopedza nyaya dzake ega.
aita amboina kuenda kumapurisa ndosvika ndikatyamadza nekubva ndaita sorry ipapo. I don't want to lie Sisimeli. Ko pane munhu wawaitiwa une tepu rake urikuda 2000 uchiti makandipa mari yakati ndetepu renyu iko zvino ndikuda 2000 uri kuziva pawaitaura izvo. Ehe chiti aita kuti uda tepu racho rawaiti unaro nderei? Aiwa tepu nderamai Ugandan kwete Queen. Kwete Queen. So I'm failing to understand kuti wakasvika apa sei. Toda kuzama kutsvaga kuti iwewe pachezvo zvako Sandi tokuziva izvo. Tokuziva kuti uri benzi redu pano pasocial media. Totozviziva kuti tine benzi redu pakanziverenga mapenzi enyu tinotokuisa mubhureki tinoti ite redu ibenzi redu hatina kutoratira. But kuti ndifungoti wakasvika sei pamazita aya ese aya muri kutaura ka ndikuti apinda kuconnecta so. Une tepu raUganda raQueen Uganda. Aiwa ina tepu raQueen Uganda. Indakangoratidzwa chifoto chaanga chinzi ari kukisa but achisi ivarukisa Ben 10 uya waneta. Ben 10 waneta uya mamuziva zvo. Kuti uti ndivo here kuti uti chi nokuti ndakakuda zvokungokukurudzivhe chibva zvadzoswa. Mazari mazviona. Ndine zvinhu inu zvevanhu. But handidi zvangu kuti ndimbotange ndavanetsana navo izvozvi but vakaramba vachinditokonya. They were going to leave me with no choice kuti ndidurure. Saka it was more kuturikira kuti vanhu please makaza. Musanyanya kushungurudza nekutishungurudza kudaro mune zvinhu zvenyu zviri kuseri uku. Zvimwe takazviona zvimwe hatina kuona. Ndo zvega zvadaingotaurira chete izvozvo izvo. Kuti vanhu vangoite away chete. Kwete kuti tati toti toda kuvatuka zvekutodaro inini ndanda nefiye kuti handizivi chanyangariswa here ndichaenda kupi because inini hanti harara handizivi plus Queen handivazivi kana kusangana navo personally saka I don't know character yataunongoziva ndeyakanaka yanda ndichikoona ndisati ndafitwa malaisi esa saka ndandinefiye. But otherwise, I don't blame Owen mostly. I blame myself nekurudza kureactor. Usati waita find out character yemunhu. Saka I think I'm wrong. I take my blame. So after all this, taiona hedu malevha waita muchipinza vanhu chidini maisingatauri mazita but sisi yaite titoziva sezvo tiri mablog andichiziva kuti ndinhingi akurehwa kandinhingi muchiita zvamaita. After all this zvaitika Sandi iwe unonyatsoziva kuti waipinga uchihakira nyaya dzausingazivi dzawaingoudzwa naOwen bro wako and stuff like that. Did you ever tried kuti uite kana kuda chakuchakotesana nhasi handina kuda kuzoexplaina ndangwera kuzoita public apology kuna nhingi wotaura mazita kwete zvechikibebe zvauri kuita mazita ndidakumbira nhingi because ndaitaura zvinhu zvatisina because honestly speaking you did wrong kuti yake iye kana chiti ane zvinhu zvevanhu zvaanazvo handika ndiye but iwewo hauna chaunacho handika why would you want to indicate yourself zvinhu zvinogona kukuvadzisa mangwana because zvinhu zvinokuvadza ndakuudza Sandi kana muchifwa social media ndopera pasocial media unokuvara nesocial media munokuvara nesocial media kana vanhu vakatsamwa chaivaenda kuma-extremes andiona unokuvadzirwa zvisina zvausingazivi zvokuudzwa andiona ukuvara zvausingazivi but wazoona wega kuti no zvinhu zvese zvadai zvaitisiwa izvi wobuda anditika anyway ndida kukumbira uregero pana ndingira ini ndakangotaura ndaingotuka paya chokwadi handisa ndoziva so that you clear yourself because nyaya idzi dziri sensitive hadzipendi zvokumhanya ndakaita live iyoyo wani ndikamenshena kuti sorry hando yakazomudza hondo yekuti uyu wanga angakurerekera kwaXB yangu achiti iwewe hausi trustworthy waakuenda kune munhu anokangasa upenyu hwangu ndobva zvakazobvira zvepapa uyu wakakutoti iwewe waapologezerei kune munhu waunonyatsoziva kuti anotoda kuti ndife. Ndakaapologezwa ndikatotaura mazita wani kuti ndakakanganisa ndakaita sei wani ndikabuda pachena ndikataura chokwadi ndakaita live iyoyo ndo yakatozokonzeresa kuti ndinge ndatomaproblems ekuti kana nesenta hatina nene ndakazongopiwa ende kuti nefiriji chibva yatokwa ilive iyoyo ndo yakatoti firiji chitokwe zvose izvo zvitokwe nemarisa dzavo nigirikine zvese izvo zvakabva kulive iyoyo yekuti ndabuda pachena hangu toda kuclear conscience yangu chete ndakaiita. Akumaka. Yeah. Okay. Hey.
ndakaita. Then panyaya yekutenderera yechingochani yuka iyo. Ndakusvika ipapo kuti audio nderako, voice nderako, haisi AI ya. Isima analysis takatori analyze tikatoona this is not AI, it's you straight. Andika uchitaura wega uchitaura rudo rwako kuti ndinomuda ndozodai ndoda kutokudai. Andika tikuisirwa kwauri tisatangomanya kuramba kuti pamwe asi pamwe uri iyo ngito unoda vakadza zvirambidzika. Andoni wainyenga AI. Ndifi ndakaita ngitwe imi. Ndakaudziwa PA powerful neki. Zvikanzi imboinvestigata kuda paanongoti vanhu vese uyo vese vanongosangana naye vanomuda ingochani wowenuyu. Iye anogona kutodaro adoti adori ngochani. Wati anoshaka mapambiri pako ndatiwe anogara asina hembe kana ndinaye mubedroom. Anogara akashama zvake. Akasununguka akangodidi handiti. Saka ndakati arega ndipomuendera mberi plus baba tanga audio yake takati ndizotaura izvozvo baba tanga audio yake naye yanga iri so emotional audio iyoyo yakatoitwa delete for all ndakuda kuti ndiipostewo yanga iri emotional in fact aiwa inoti kwayodelitewo izvozvizvi yakatodelitewo ipapo pacho because iyi audio ndeyekudhara ipapo pacho yanga iri very emotional. Ndakakutadzirei Sandi ikanda akamira wani newe ndakaita sei kuzoenda uko kune munhu waindinyenga munhu waida nezvangu waita waidi ndopana vanangofunga ndikati rega ndipomutaurire izvi ndipohwa kuti haiwa ngaadzikame zvake ndiri kukuda kani kuti adzikame hana because nandakurira kuti uchandomwa mamwe mamaragada futi semunhu wanga ambomamwazve. Saka ndandotya kuti uchandotimwirazve because anga ari so low and down ende wanga achingoti akambofona nhasi mangwana ofona ari so low. Saka ndakaneseka ndikati rega ndimbomutaurire izvi abva ndatozvitaura hangu purposely zvangu ndida kumboona kuti iye anongoti vanhu ngochani azi ngochani here ndandakatso wangu response yake odioyo hake zvakanakira hada kuiresponde akabva atongonyarara. Ndiye kubva ipapo anoswara nini futi ipapo ndaingoti ndauhwa response chete kuti waida kumunzwa neakapindura kati ndokuda sezvo munhu anga arilo obati ndotokuda I love you too naizvozvi wakwenda wainoitei wamuudza kuti unobuda kaiwewe handika urikuako waizoindawo unodii zvaiti curiosity yangu yese yandava ndichingofunga because musoro mangu ini ndava ndichingone munhu because inini ndikangoti pandaioneka kuti ndakudzokera kumba kuwestigate igogara kani bodi saka ndakati unozvinokuda tomwe munhu handiti anogona kunge aitori necondition yechingochani munazva kuti taishanda vatiri mapsychologist time iyoyo munhu anongosanga ari mucondition mekuti inhingi but aine self denial ndo zvaari but haazvidipo handiti haadi futi kuzviaccepta kuti ndo zvaari futi sababa vaya vekupower whatever iya yaisirizi kunetflix ya kuti vaizvihaidha vakatorora mukadzi but ivo vanoda varume saka ini ndo zvandakafungawo indo zvandaitofunga ine ndofunga kutoti anenge ngochanini to be very honest the way yacho yanenge ari pleased kuti ukango haadi kusara oga unoda kungoti unenge ungoripo izviyazvi handiti I would not mind because company yake zvake kana asiri kutaura nyaya dziri negative anenge achinakidza owen anombonakidza zva zvokuti unombokanganwa nhamo dzese owen hasi munhu ari bad zvokuti bad zvokudaro ane maweakness zvekuti akabhilivha zvo zvaabhilivha even zvokunyepa azozvita chokwadi chozobuda chiri chokwadi kwaari zviri zvokunyepa zvisirizvo mukatotaramudza chokwadi kuboza aiwa ane kana atoti redi pari blue plus hasha tumadhagoni kuzvikondora takambomudzawo hedu sedu tichingodarika kuti wangu satineinewe achaidze ngarava muchidai so muri kutokata upenyu hwenyu ndaitorevesa because ndo zvakuitika kazvandakataura izvi ndo exactly zvakuitika andiwaona
But anyway, hasi munhu ari bad, she's not a bad person. Tingati munhu ari evil, ari bad, no. No. Satanism inside yekuti tikati maimo. I think it's also blackmailing inenge iriwo time yaunenge uri desperate kuti hapana chimwe chiri kukupa, let me just say laziness. She's just lazy, but not a bad person. Unaanenge achingotsvaga an easier way to get money through izvozvo. We cannot really say he's a bad person. Zvasatanism chemo mukati make haana. Munhu usually anoverita ane weakness yakafanana neyangu. Kukurumidza kurekta wozofunga watopedza kuti daitei. Zvokuti blow things out of proportion ndo problem yake iyoyo. Saka ndikona kuenda kuenda kubva kwamutare kuenda kunogara kuAspen iwe. Saka mafana munoita so musina kubasa kwamunomukira kwamunobhadhara renti. Unobhadhara mari renti kwaunogara? 5 ingaoneka kudza ichisimeli wani ndikati sisimeli rega ndisvike kumba muno ndatorongedza ndatopeka mabags ndikuda kubvapo zvikutadza kubva inyaya yekuti handina mari deposit. Ndawana chimba chandawana chiri kuita 180 ndatikubva ndawana chimba chandawana madokero chiri kuita 180 ndatopeka mabag angu izvozvi ndazoshaya transport nechichi then uyo rendro ndati aya musviki musina deposit. Tiri kuchengetera imba kusvika mangwananani na10 weevu. Kana musina kubudikira takutoipa umwe munhu. Apa imba ine ensuit. Ndandofana kutumira ipoto ndakutumira yande. Imba inotori ensuit. Saka ndakuvhura ese andona ndangozoya palife ngati sezvo uchikwanza ngoya palife ngati ukazviwira ukakwira wega unongoya ukakwirawo kana ukakwira wega ukatsakwirawo ndikoko handina kuda kunyatsotera ndinyatsoti nditi zvakati asi shuwa 500 yawaiti unobhadhara 5 waya muharare nausingashandi ndandisoni ndiri kubhadhara inge ndakakudzayawo kuti ndakanzi tiri kushandisa imwe room kuita office handi ndaichingookupa bedroom 1 chete wosaiwa chibhadhara mari 1 room. Saka ndaifunga kuti inini ndinenge chingobudisa something like 250 or 200 because zvazvinzi rimwe rumu ndiri kuitora. Saka ndambobvira ndaenda ndine pfungwa dzekuti 500 chandobhadhara rendi. Handaimbobhuda ndakaziya kuti mangwana achange akadai. Handaimbouya kuno. Handaita mashuro akadaro. Inga ndakangosvika chingogara dzimba dzakachipa dzandinoafodha wani. Zhinji dzandaigara ndezvinaisa ndozoigona here kuibhadhara 180 yacho. Ipi? Iyo yaumutoona iwe madokero. Aiwa 180 handida kudzokera kumabasa angu aya ekupinda mushanewo. 180 ndokuita kuOnlyFans. Ndakudzokera kuOnlyFans. Handina ndakuzvivharisigwa ndichinzi ndava kuchinja life yako saka ndakudzokera kuOnlyFans handikamiriri izvozvo. Garo ndinaro chinhu ndinacho ndinoita izvozvo izvo. Apa pandingori chete pandangobatsirwa ndepekungoti ndibhadhare deposit chete. Ndingobhadhare deposit and that's that. Hamundioni ndichitaura nemunhu futi 180 ndinokwanisa kuibata within a week or within 3 days. Uchitongopinda ipapo ndida palive uchikandigwa ma10 ma5 matipi mari yakatokwana. Leo wakataka kutopinda kusena zuro pa OnlyFans mari yako yakatokwana. Saka ndakadhilita hapo. Kana wadhilita hapo vanotora 7 working days kuti uzoitwa approved back. Ndakadhilita hapo handiti. Alright. Ndakateka 7 days kuti ndikatanga kudhara ndiri kumba kunetsa yeye. Ndikada ndiri kutorova izvozvo izvi. But izvozvi pandimire pakaoma. Plus ndine mwana kuhura hakusikuita mumba izvozvo izvi. Ndine mwana ari kuno yekuti kana vheni mari ndikuti ndikangona futi vheni mari yebhasi ndimomudzosere ndione kuhura full time. Ndiite ndingiriki my whatever. Wazvone kuhura full time unomaseka ndine usingadi kupaseka. Zvakaoma. Kana uri desperate ko inozi chiko calls for desperate measures. Mwana aende kuchikora. Mwana aende kuchikora zvauchida kudzosera. Aiwa anotanga kwamutare agarimeni. Okay, alright. Ndendisa mwana kana watanga kuzvima OnlyFans ako akuendisa kumwana utanga kukuhura ako wega usina uchi. Right, saka vanhu vese vanoti munofara sandi comment section muri kuti munofarira sandi ari kutanga 180 guys. Ndongoisawo nhamba yake apo. Vanga munobatsira moenda kunobatsira sandi.
andika ari kutsvaga munhu wenyu kuti munhu wamati munofarira ari kutsvagawo 180 ini changu ndokuzokuisawo nhamba semunhu auya kuzochema pamabhiliki pano kuti vediwe ndine ndikutsvaga kude kuti ndinoduka ndawana enda akachipa ye180 from there kwaindochita hangu zvokudzokera kuchihure changu ndichiita maonly funds handitika muchidaro anzakasime uchadzokera kumasnemorinadziudze munhu zvokuita don't twist zvinhu tinyora mucomment section I did not tell you sandikuita so kana ta so sandimukadzi mukuru almost 40 something years andika haudzuki zvokuita nei anda zvaanoda nelife yake kukura kusvika pakasvika paingoita zvaaita nelife yake hatisi takambomudza kuti inda kuonly funds saka zvokuzoti handisimeni saka muri kuti adzokere imimi kana mune help yanokwanisa kumupa mubatsirei mupei help arege zvokuita kuma-only funds kwacho mubatsirepeka kiriniki yekushanda akatishande kaaaaaaaashanda naye kushanda neni muzimbabwe muno makati asitakushanda neni nesi irini ndikatozowana basa rechinesi kana vatori vanenge vatonyora kumaofisi uko kuti ngaadzokere pabasa chaiswa chidhindo kubva kumahigh office uko kuti ngaadzokere pabasa kwete kuti unongodzoka mbiya muya hamusi kudzokera zvekumhanyawo aiwa kumusangano musamboende zvokutamba mutungo twaitotamba chidaiso ndozi takazviramba zvokuti vanhu ndinenge mutungoda masongo mutungotshandisa ngosvibisa basa mutungodai indaitoriwo musangano kaitsandi indaitorusisisi zvinozikamwa haisi secret iyoyo ndaitopisa musangano pano chibaya live haisi secret zvinhu zvotozikamwa pano andika but idecision yangu ndikazofumanisira kuti ndondataisa ndakuchinja ndakuenda uko handina zvanondiramudzana namuna ndikukweshena zvinova zvandakaita andona ende panenge ndichienda pandakapinda kuti ndichienda kunojoina chiri handiti ndine kodzero yekubvunza kuti zvinofamba sei chii chaitika haupindi kuti chawasingazii chichoitika andika iyo audio yaibvunza kuti zvichafamba sei zvinobva iri kudzidzire audio handiona ndinotobvunza kuda kutoziva kuti zvichafamba sei kuchaita sei kana zvaigona tinzwe vamwe kuti zvinoita sei handiona because inini handingofambi kungombeya tichiona kuti zvasingazivi handikuisandisinde kuti mangana tinohakira handiona saka waona tiri kutaura nyaya dzacho ndogakapanaka because ndo chokwadi handiona so inozikamwa ndakatozochinja bvausisitaona kuti hapana kungotambisa time yangu tungomanya nechinhu bhisa rikatinodik if you can't beat them join them then I went in and ndakazviita public ainsandi unoziva I came public pano ndikabaya live ndikatiura guys ndikatukwa nemadives angu pano ndikati guys ndinoda kunanojoina musangano but vakatoisimenisikati guys I've made up my mind ndakatotaura ndikatoita video nditi vadiwe nditore iwo kumusangano ndoda kuuyawo ndozvivamisa sei kuti ndisvikeko ndakati mavhidhio angu anenge ituka ringacomment section inotokuudza inotokuudza ndikaita vhidhio kusvikira one mukadzi ari kuno kueurope azondibata ini akatisimeni iskiti here kana kuti muri kure ndikati I am very serious andiwana mukadzi akati nokuti uko maoni vhidhio yaonekwa but kuri kudhibhetwa kuti muri kuserious here kana kuti muri kujoka because munomboita majokes and munodzikana munhu anopisa musangano ndikati zvazvino I am very serious uri kuwa ndobationa akadzokera ndopakazopinda bhuru wako owenio anzwa kuchidhibhetwa futi kuti avasimeni vataura zvakati iskiti here akasvika kuti ndinowirirana navo rega ndinge ndinonzwa kuti vari kurevesa here ndokuzouya kwaakaita kwandiri nesi kwai mandanzwa kuti zvakati muri kudhiskasa uko muri kuda here ndikati kutorevesa handisinepa uri kuona ndopakati ini ndine yangu inonzi chakati ndingakuisai but ndasingazi chichikuitika ipamboka then I agreed ndobva ndapinzwa mugroup andiwana ndapinda mugroup mamiyaka takatoti haona tapinda but handina kuziva manje kuti tinomba tisiva niwani kuti kuri kuopatwa sei kusvika tazonzwa nevakuru vacho kuti no muna hatino nhari kuuya nemagrupu avo todanhu asina magrupu pano isikatosingazvizivi isu handiwana ndokusara vatakaita imba mwachibuda nokuti vakanga ataurisa tichungana nechi nevakuru imomo zvakuzodzisa vakanditorera chinhu vakazodai handachizvinisa handichandinacho ini uri kuzviwa nditwara papublic nevanhu 3000 kana kuti vangada mhembe handina kana chinhu chandinacho ndingori munhu akangotaura kuti ndinoda kujoina ndikajoina cheche simple handina chatakahopatana chatakandikana chake kuti ndakazvida kusendikazadai zvaanofungira takatozama kumuudza but haatozvinzwisisi andiwana ndingori sevamwe sana ndikutaura palive ndikutaura palive ka ndikutaura palive handisi kutaura kuserika palive aka andiwana hakuna kazvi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 z
kuti
vanhu vane magroup isutu atoda idi kusara kunoko hatina magroup hatidi mutungamiriri ini pandakataura kuti hatisi kuda mutungamiriri ndo zvakamurwadza because group ranga atipinza ranga rine zita rake aiti nderake uri kuzwisisa zvikadzima ndikanda pasi pebhazi matauriro ekuti hamusi kuda mutungamiriri isu ava kutaura zvavadi mutungamiriri saka tinongopinda munosavada hatisi kuda zvokuti tungamirirwe naanyone tichikontroliwa eka inozvimirira ndo vakatangira ndiyasvikanzi sitimeni vatorati atechizve ndakatora hita ndakurubuda ndakatizakuda tikuona zvinhu zvisipo handiwani anongogaya kuti angori right ndo mapindiro pandakaita saka anoti ndakavapinza ndakati hana pakandipinza ini totora pasi palife hana pakandipinza saka audio yako nditaura nechitaura kuti chuno ichi tapinda handiwani but zvinozofamba sei because ati zvinhu zvinozodisa mangwana tiri kufamba sei ndokunotora ipapo papesa hapana kana tiripo zvikazvindire audio ndakunaisa kuvanhu ndoda kutoiplaya pano waiwa nyaya ka ndo nyaya chaiyo vakawanda varimo mugrupu varipo pani palife panapa saka hakuna hana kana kubeundovanokuti akatoudzwa point blank kuti kana iwe uchiti une zvako zvaona zvecho grupu rako izvi isati tichakwanisa vanhu vasina handiwani ndobva saka kuti ini ndinomwa tinani ndinini napresident of Burkina Faso ndinomwa tinavo ndiri shamwari yamai president ichichichiva kati shamwari ndandiwani havana kuzomupindura havana kuzobvira mupindura ndobva adona ega ndobva atoexita mugrupu rake riyachi ndobva tangokuda bvakurangochapa zita ndobva tangozvigarira tirimo handiwani saka zvito waiudzwa nezvekunyeka it's a lie kutaura pano ngauya challenge apa ngauya challenge it's a lie saka ndaikuzadiwesandi kupindura nyaya dzausingazivi because wainepegwa ndakuzvitaura pano waimhande nezvinhu zvawausingazivi uchitaura zvinhu zvaunenge waudzwa usingazivi chokwadi problem yangu yekungomhanya kutaura zviri kungotaurwa neugo just because she has been nice to me. Sure. Inga kuna mwari kudenga naisi simeli. Jengo, unochari patiko. Guys, iri kupiko comment ya chewoni izosei comment yake to. Hansa kama maisha na. Aiwa, anakuti rekoda. Ndakatisha ili audio yangu nditaura naye. Ndichaplera audio. Audio yangu nditaura naye. Chikutsaka vitapinda apa zvichafambiswa sei. Because tinoda kugara ndasiva semunhu munyona rupinda muchinhu chiti zvinofamba sei apa. Handiwana chii chazoitika kumberi. Saka mberi kunzi ndo audio yoyo. Haninoona ndichaplera munhu. Ini ndakasiyana nauyu kati tinopenga zvakafanana but chandakasiyana uyu anohodha magrudge. Owen anohodha magrudge. Anohodha magrudge. Ini ndikangoti ndikatokutuka zviri kunzi Owen munhu asingahodhi magrudge. Mangwana chienda kuna kuti umudi kutomboti mwari andizarura ndaona kana 10k. Ndokona kutongoti ndinongokuspoila ndokuendesa kupi takatotukana zvakatopera. Priska usadaro munhu ari pataita. Priska usadaro. Munhu andikati chagori batsira and then you say that Priska don't do that. Don't do that, Priska. Don't do that, sharp. Usadaro. Munhu akunotsvaga watuta sel tsvagawo. Handiwana. Then you wadaro kuti uya ndikupe mari usadaro Priska. Usadaro guys. Abasha bewa kana beza vasitela chindopenga ndakarumwa ina nhongo nachirumo pana kanchipiswa. Vana vangataura sengo pati ghost zvakangoshata asi nokuti zvino munhu anenge atozvipa hope munhu anenge ati pataitika akuti ndikutsvaga ndawapiwa mari izvo hapana hanimaona otaunetsa kuservice simeni makati izvo ighost rinenge chida it's wrong guys musadaro pano don't do that musadaro guys aiwa maghost aya kuna 500 zvazvatondishamisa inobva kupi musadaro handisi kuda ndachikuda 180 because 180 kungobhadhara deposit ndotomuva ini nezvinhu zvangu rega ndikopinda ndiko chete hachiite kuratidza video izvo zvika because inonzi tiri kutaura audio ameno kana zviita handichedze munhu tabheti because uyu handina kumushedza handina munhu andoshedza because uyu handina kutomushedza ini handina kushedza sandi kuti yapalife sa ndangouya chandaifinga kuseri patondinga kuseri ndanchibva kwatakadavata saka ndakwanisa kumira 10 handiwana ndangokutini kana uchida kuzara nyaya yako muchamba yalife unozombojoina palife pavanhu papublic mese makateerera saka ndinawandaitira kuti uya kulife ushu mubvunze saka kachida kuendesa idhirake anongobayawo ongouyawo zvaita iyeyu ongokwira wapa otaura saidi nini ndikatofarawo kuti tihwe nyaya audio yangu akatonechisa nekuvakuruko zvazvokuda kuzama kuwachisa kuti sisimeni ngavadzingwe kokoko vazodai inina ndidzingwini ndidzingigwei ndodzingigwei itokutochimhanya zvakanaka zvakasimba chaizvo ndodzingigwei zvingadaifa munenge akaenda kuberlin so ndafange ndakaenda kuberlin
Berlin unyika eBerlin ndakafambira nyaya dzebhisi vakamuti udhiyacho ko WhatsApp and then aitakachini udhiyacho ndakandifowadzirawo ndikati kwaiti ndakatochamisika nchidzoka ndikati kwai kudii transact tochamisika utaiwani tatusitenegwa utashaya kuti chi nokuti hamuna chirimo saka ukakuda kublackmaila munhu akaita seinongochita wrong turn ini handiri ghetto ini ndachitera ini ukatoya kuti nenyaya dzangu dzakaita senditokuza titokudisa because ini nyaya dzangu ndogona kutaura ndega ini nyaya dzangu ndogona kai ndichitaura ndega pano ndichiripota ndega chero chidave chihuri chemurume wangu ndichitaura ndoga chero ndikazidabatwa edzi nhasi ndoyanchikudza indoga kuti guys chakachaya because ndondizasimela vana kuhura vakatopiwawo handanga ndambovhuna ndandiblackmailiwini uweni munhu akaita seni handisitende kublackmailwa hazviti. We don't do that, but we still love you. Semfana wedu, ngori mfana wedu so. And I just believe kuti na ex na friend yako ika pakaita miscommunication cheta. I don't know how chakaitika chakaitika pakati penyu muri two. I don't know chakaitika muri two, but I just believe kuti chamuri kuita icho kuti makuburisana na mshiyo baba tambaka munogona kungoparadzana mune zvakanaka. Mungoparadzana mune zvakanaka sandi ndakaona wanyerwa tsamba chiti siyana neni chiti I think it's high time neongo move on in peace. Sem friend yakwatara kuti haadi anything chekuita newe. You have to understand kuti haadi chekuita newe. Haachina chekuita newe shamwari yako. Move in peace. Izvo kuti makwenda kunosindisana mchidi muri guys chigeto ndikukuona iyi mesa muri two. Muri kuita chigeto chokutamba nacho chigeto chenyu ndechekubatira pamusoro ngebhasikiti. Chigeto checho chachiti zvamuri kuita ichi. Chira kuti zvamuri kuita chigeto checho munokuvara chamuri chigeto checho munokuvara ende kukuvara kwacho naka uyari ndikabaya live kumachikuvara hailike kuna anyone. Hanoona inzvenzo kuti mangwana hasi madai maenda kumapurisa mangwana alright imene muri vana mochiti muri vana vekumusangano modai munozoshanda sei muno like muri kuonekwa muchita zvanenge muchita izvi anozoda kusina nema hamuna chifuva hamuna hana munoshanda ukademi sei munotogwa sei musina chifuva hamuna hana mune hasha nepasingadi kuita hasha munoda kunotonga munoda kunohasha. You cannot go everywhere and tonga vanhu and muchingorita hasha pese pese munotogwa sei kuti mupinde uchikuita wona mabridge izvo zvakapinda mabridge akapinda mabridge akatopinda online achita kunge benzi zvake kunge bharanzi zvake bvumai kupusa timokudzirai palife pacho mozotaita makuwa tikakudzai kusei bvumai kupusa dzimwe nguva hanga dzinodikana hapana vanga mudiki muri vanhu vakuru vese dzikamai iko muchifumburana muchida iso chirodeva muchida kunzi chiuya muda iso vanenge vachitomutori makondemu munenge kutora makondemu for at the expense of what? Of what? You are right. You are right. Desperation means kusakwana kuna iwe chishira sandi chisiyana nekuramba uchitumana na ex wako makatamba pamakatamba zvakakwana pakauya friend yako andika ikaku overtaking is allowed sandi overtaking is allowed. Zvakafanana neni indangu ndakangwati sandi indangu ndikasvika panzvimbo ndikaona kuti muda zvokuvataka handisvika ndichikurukura no-overtake fair andiwana because overtaking is allowed. Waka overtake na bhuru wako andika akaenda saka accept exactly zvokuramba uchituka bhuru wako uyu uchituka uchituka bhuru wako uchidini hazvishandi zvakatoenda iwewe chavepo pick up the pieces inge waingotamba wega makore ese waniwe waitamba wega uchiya palive kuita zvinhu zvako uchidini andiwana vanhu tichitongoya kuzoseka vanhu vachitongokuseka tichidini kunhana nababhije naritsi vana vadiki vakuita zvinhu zviri raiti kuzimbabwe kupota tunhu twavo itamba wega zvinhu zvemafriends zvinonetsa hanzi anondiziva iye sandi wacho anondiziva life moti he ndiri ghost ayas okay pane munhu anonzi Priska Mawanda hanzi unondiziva life hanzi handisi ghost ati uya kuseri wacho kwai handisi ghost kwai unondiziva handimuzivi maybe ndikaona profile yake maybe ndogona kumuziva maybe ndikaona profile yake handizozivi kwari kuti haasi ghost hatisivi saka maybe usoenda kuna screenshot woenda kwaari tirega kuramba uchitukana nabhuru wako uchiparadzana in peace. Do your own thing. You want to pick up the pieces iwe you can pick up the pieces. Wakambostaka kunyika kwako wakaendawo kukongo kuti kutanzania wakambonostaka paya ukastaka wani ukauya ukasimuka wani andiwana pick up the pieces so you can still as overtaking is prohibited. It's allowed. Overtaking is allowed. Iwe saka iwe ndikauya
padhuze newe ndikakuona kuti ndibeke mwoyo kuti uri munalpo chida kuzvikwana saka ndoramba ndiri kumateresi ndouya padhuze ndoovateka waita sei zvamateking is allowed hauzvizivi aiwa inini handingakwanisa kuvatekwa because ndakahinda ndoda mari yangu manje I don't know handinoziva panyaya dzemari kuti zvinoita sei but kana shamwari yako yakatarisa andika hanzi mahome girl ayo sitimeri kwakutari vanozivana saka ndofunga ari kurasika nhingi ari kurasika kuti ndiani nokuti sofa ighost but ndofunga chazitara kusei handisi palaiva nditini ndiri pacall saka kuti ndiona kuti ndiani kana ndiani ari kuti muri mahome girl wekwakutari saka unomuziva saka iwe handizivi kana shamwari yakakatarisa owen kana wakatarisa handitika ameno handizivi zvangu ameno kuti zvaigona mangopanana mari yacho musiyadza moparadzana wapawo mari kuti avanditangadzo zvakaishandirawo anomaona kuti murege kuzvinyadzisa nokuti munozvivharisira makona kwese muri kuzvivharisira makona kwese neunhu wamunenge muchiita unovhara makona munovhara mwena kwakasiyana-siyana zvimwe zvisina nebasa rese anomaona bvumai kupusa hani maona plus musatembere muna kuvhurusira vanhu tora mazita asina basa ekumusoro muchivhurusira nemazita ekumusoro muchiti pavasvika vanoda kuti nhingi ndotaura naye nhingi anozvandipa mari nhingi anozvadai techokwadi echiziva havana nguva yekuti vachitamba nemi vachiindatenda vakuru vaya havana kana nguva musatambise mazita evanhu muchera mazita evanhu pasingaiti pasina kwadi echiziva chokwadi musatambe nemazita evanhu itai yamuri kuita musiyana nekutaura nemazita muchitaura muchikanganisa iko zvinozandiwaita kungano uchiignori kupi madhoo mangana vanokwa vachikuignora asi vaimbokufarira because of non-dropping iyoyi nezvinhu neunhu wamunenge muchiita ihuu no guys saka ndesa nhamba yako ipi guys mwe munhu ngaanyorewo guys nyorei nhamba yasandi vanoda kumubatsira maimunanarega vanhu vanoda kumubatsira ndiani angandinyorera anabheu ka usadaro anabheu right hanzina anabheu hanzi ngachike ekokeshi yake ndamisira mari herenti anopenga vagosta right taura nhamba yako vanyore taura nhamba +263 kwaini sandi anotaurisa mangwana menge makutukwa simeti indomuhwisisa uyo andabasa naye ndomuhwisisa ini chona kanituka handakana basa naye ndotomuhwisisa sandi ndonyatsa indomuziva kainisa ndinguva yareba ndotomuhwisisa mukangonzati sandani baipola mobatsirika one day anofuma akakwira kudai achiti tekiteki newe mangwana anofuma achiti aiyo ndaisori ndaiseka ndo zvaari sadu saka handina hangu puresha naye zvokudaro nongozviziva kuti chinyorai pasi guys chinyorai pasi ndinyorereiwo pasi hanzi 263 772 8 muno muneti mumba muno 47639 ndachinoda kujenoda kumazita havadzidzi vana havadzidzi right guys nyorai pasi +263 7728 47639 pane akunyora here guys akunyora waninyorero pasi ane bipolar hamuzvizivi ane bipolar uyu vati vanhu vakuti kwanzivafunga ndiri kunyamba kuti une bipolar nayo thank you manjenjechi handitopina ma thank you condition yandinayo yakanyanya iepilepsy bipolar iri nane inotori nane iepilepsy ndogona kutofuma ndakazviruma mukamunhingirikinomba pamwe ndatogwira ndakarara ndamheno but epilepsy haiaffect brain kasati aiwa zvakaafecta brain zvakanyanyisa inonhingirikini masizhas anoafecta masizhas akada mari kuti masizhas anoafecta brain okay right kwamunozombobudikira wani naye sheshi munozombobudikira wana wamana mushonani kwena munombonditsvaga wadesperate Lorraine masu violence ingatakudzei mukati pepechiitawana chirumu chichindiri pama1 kuenda kwanditoti kunama kana mira kuti chanopona kuti watso ida kufonera mukatireka ndikufonere ndikuda muno mafter 30 minutes kana kwanditi pane pandawanda pandati it's okay unondibata wadzoka ndoona zvikoni patikena data news PayPal ane PayPal lero une PayPal here naye Sanji
ndapinda please. Sanji. Kumbe tatorongedza mumba imwe. Sanji. Sanji. All right. Sanji. Sanji. Hello. Kwai une PayPal here? Pane vari kubvunza PayPal yako. Kwai une PayPal here? Hello. Kwanzi une PayPal here? Ishi. Nyorai pasi guys, anayo nyorai pasi. Inonzi chii? Iyo yenda kuisira panhingirikini munogona kuita copy and paste moipinda. Handikwanisi mazuva ano kuita nhingirikini manje kana live haichanyori, malive edu hanyori mazuva ano vatizuka vhika zvamisa sei. Vanokombenzete ndivatonyora. Right. Nyorai Susan Manake 3@gmail.com. Nyorai Susan Manake 3@gmail.com. Kunonetsa network chiri kuti achinyatsokubai. Susan Manake 3@gmail.com. Susan Manake 3, nyorai guys, Susan Manake 3@gmail.com. Vanoda kumubatsira. Saka guys, vanoda kumubatsira ndo nyaya yacho iyi. Asina bhuru wake, I don't think it's a good idea. Sometimes it's exactly nash-ish. Ndiyo chai. Hello. Ndikandipina. Ndinopina koti number iri mucomment section, email address yake ndeiyo. Anoona. I don't think it's wise kuti vanhu vakuri muserenza zvekutukana pasocial media nekukana kuitana zvimapost nechi takusira ma2000. Isusu zvazvevana ava vana ava. Vana dikwa zvakutobehave. Vana such they are behaving so well. So ameno zviri kwamuri. Ameno zviri kwamuri. Okay. Susan kwere Susan wanya Susan ndapina iyi. Tikuzvinzwa. Handisi kuti ndiani. Hello. Hello, ndikukunzwa. Hello. Ndakukunzwa ine. Small letters ese, small letters ese zva, small letters ese. Network. Small letters ese, small letters ese. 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 So guys, manda kumbatsira mungomubatsirawo. Nyaya chaiwa zvizhinji ndofunga mangozviwawo hapana kana chokubvunza. Mune chokubvunza here? Mucomment section mumubvunza chipo. Isi mommy rudo, how are you mommy? Pane anoda here kubvunza abvunza aripo mubvunzi. Vanoda kubvunzai aripo apa. Questions Jason. Vanoda kubvunza aripo. Email address yake ndeiyo. Inonzi number yake yandaisapo iyo. Yekuti vanoda kumubatsira vanomubata pa ecocash papapo. Anoona kana kumubata state motaura naye. Then mubatsira kwai ndiri kutsvakavo 188 deposit wawana imba kwaanogara. Awana imba kwari kunotambira kunogara kwaari kuti video One kuti ndatokungefu. suje tuone kuti akwanise kunogara kwana pekugara nemwana kwai 10,000. Papa sina 10,000. Papa yaisi kwanga iri fatera iya yanga iri kubhilivhisa zvinhu zvepasocial media. Vari kubhilivhisa yavasikana. Vari kubhilivhisa yavasikana. Hanzi vhisa kuti owe. Irikoni zvikana akatsvaga. Uri kutinzwa? Achanzwi. Unokurumidza network. Chimpisa pamutauni yangu kudzeka. Isi kunzwa iye haasi kunzwa. Ndadzoka ndatomudropa. Oza achanzwi. Kafone futi. Hanzi ataura here kuti owera. Ndatozvitaura wani, ndatozviadresa wani. Haiwa zvinaka pana kana nyaya yapo. Ndatozviadresa wani. Pana kana nyaya yapo. Pana kana nyaya. So until guys, bana ndakubvunza here. Antibatai sisimeli ashinyarara. Ndamuudza kuti ngachisiyana. Akangowana anomba 180 ngachisiyana nekuramba chimisana na Owen. Andika ngarige kuramba chimisana na Buru akazvina hunhu. Ngasiyana nazvo aite move on. Animaona.
Yes. Sometimes kunyarara it's everything. Sometimes kunyarara akusi guys. It's not a sign of weakness. I always tell people kunyarara is not a sign of weakness. Sometimes unonyarara zvako zvichitoendeka wakanyarara. Andika vanhu vanoprosper chaivo they don't come and show or tell people kuti ndikudai nokuti unogarirwa mberi nevavengi unoita kuti ndokokanyarara. But above all nyaya yeufriendship ikai chinhu chinonzi friendship hakuna. Hapana. Chinonzi friendship chaiko vashoma vanoziva handizi kuti dziriko here dzokuti mukaparadzana chingorora pasi nezvinhu zvangu indorora pasi nezvinhu zvako chete. Hanzi mute life. I can't mute the life. I cannot mute the life now. I can't mute the life. The thing is, I can't mute the life, dear. I can't mute the life now. Mute I can't. But I can't mute a major. It also for another page life. I never want to mute seven. Right, my small letters. And don't forget to pay marriage. But not to talk about don't forget to pay 180 over Senanasho in Gachi Senanasho. Kutara chokwadi. Aiwaka acha kudzokera chipo acha kudzokera kuma OnlyFans udakwira here uri chipo acha kudzokera kuma OnlyFans one acha kudzokera kuti zvinhu zvake zvema OnlyFans saka account yake approve kai after a week or something like that akudzokera kuma OnlyFans ngachitenda kuna Owen endo kwai ndikudo ape OnlyFans atizivi zvema ape OnlyFans atizivi so Abigail Mukara ari kutsvaga basa Cape Town guys ari kutsvaga basa Cape Town eko kechitaisa wanisoko number irimo comment section eko kechitaisa number irimo comment section number irimo comment section number irimo hello wakuchitwa urikuchitwa here takukunzwa tarisa kumapepa kwako kuti kune mari here Hello. tarisa kupepa kwako urikuninzwa here zvanga zvisiri zvavo mbatata dzanga dzisiri dzavo ga isinga zvataugwa pano kuti aibhilivhisa wani Can I have 4,770 last? From who, Kevin? From who? Thank you, Tetira Chor. I need to get up to me. Akuta kudzokera zvema OnlyFans antikwanzide vakakawira nabhura kuti tichega zvechihure tiite zvedigiri tiite zvebusiness tichazobva vakapromisana saka zvina kuzoitika saka iye tamubvunza pamusaka uchaita sei zvikanzi nda kudzokera kuOnlyFans ndikati wakadii kuita nezuro zvikanzi account iyi inoda week kuti approviwe saka akudzokera koko kuita zvinhu zvake zvema OnlyFans saka guys hanzi Edna mureza wenhamo let me try to see kuti inoedha iri yanga ichimboramba ndida kutry kuedha ichipo yaramba let's see kuti inoedha iri kutoramba connection failed mureza iri kuramba right saka guys bvai madzidza moziva kuti zvinhu izvi zvinonetsa but I hope Owen naye insandinga achibva asiyana nakutaura nezvaOwen because akangoipiwa mari iyoyo akaramba achitaura zvaOwen izvozvo sandika tinenge takutomupandukirawo anoona ngachisiya Owen aiti life yake andika iye oitawo life yake anditi sometimes in business munovhara nekuvharana andika atovharwa handifungi kuti 5 ichabuda iyo 500 haichabudi ngangocounter loss yake aendere mberi aite pick up the pizza ine mberi noupenyu andika akafocus nezvekutofamba achitoita kana zvekuita maadvice achipiwa mari achitoisa maOnlyFans ake iwayo zvinotobuda anoona zvinotoita anogona kutobhadhara renti yake achidini hanzi manga madyari magreps mother nhasi here ukureva ine resi ndotobika so hansati so guys yeah aindaka saka thank you kune vese vatamba dzavo maoko avo muchibatsira musikana ndapinda mumba kufuna chipuro munonetsa network isingaiti but kupepa hakuna kana chatati ndaona so far maybe network kana tichipa tialisa ndaona anything kupepa mangu vanhu musangipa muchiti maisa $20 musina kumisira guys kwai hamuna sivanhuka kwai hakuna chinhu kupaypal kwanzi kupaypal hakuna chinhu kwanzi kupaypal hakuna chinhu hanzi kupaypal hakuna chinhu hanzi kupaypal hakuna chinhu wedu wemusazodaro wedu we unanenge ari padesperation chaiyo yekutodaro how many times have you given vanhu advice mafriends atidzidze
pakaipa tingori vanhu venyama tinorarama shano uchingodawo mumwe munhu mudhuze mako uchingodawo mumwe munhu mudhuze mako fokuti unochiti uyu nde wangu like zvinonetsa I think I understand maybe zvinotonetsa unenge uchitodawo mumwe munhu andiona I think so pakudaro manje ndipo panozonetsa pakuti vanhu vanenge vachiningirira vanenge vachizoita advantage nawo pakutamba kwacho makutamba muchirekhodhana. Natasha Darukwa, thank you Natasha Igostin. Natasha, thank you very much. I'm Naisa 50. Thank you Natasha. Is it true? That's Igosteri. Natasha Igosteri. Natasha Asigosandi. Thank you Natasha. Thank you Natasha. Thank you very much. Gari patite guys and mutamba mshini Maisa Mari mchidaro. Kamana msadaro. Msadaro bedwe. I think it's no one neta kuti inya kungoti. Thank you very much. Can I waste so much? Natasha, thank you. God bless you. At least I got $50. Big guys, I don't want to most of this one. Nanasi, we didn't know on Facebook. She Facebook about if I tell Facebook, I think she's very true, but no person. If I tell her, so it's okay. Thank you very much. 50. I believe Natasha is $50. Thank you, Nati. Thank you. I don't know what 88 of the deposit actually. Azvina basa chipo kutukwa kutafuma tituka zvinane basa rose izvo. Munoziva the one thing about us now panapa. We don't care kuti wabatsirwa mangwana kutuka. Tina basa nazvo isu. Kuti wabatsirwa nesokana kutuka because iwe ndione kuti kutora makombero ako isusu maropafadzo ende hamboregi kuuya nokuti iwe wakutituka. Haaregi kuuya maropafadzo. Anotowedzerwa more. So it's also when we give not kuti tikuda kuzokondela not kuti usatituke no. We give because we are helping you in your situation. Kana ukazofunga kuti tuka mangwana it's up to you. Unongofamba nesu kana shungu. Tichatla kutuka isu. Guys. Tichatla kutuka. Atisli kutuka isu. But we don't stop doing what is good because munhu ane tuka vanhu anotidini. Ndo pane strength yedu manje papa. Mukaiso starisa isusu pane padai ndo pane strength yedu ipapo. Patota watotuka yao ndo vanotiruma. But patinobatsira yao ndo vanotiruma but bo zvekuti ndachida kuti ndimuudze sandanogona kutuka mazuva okupfuura angoda kundotuka mazuva okupfuura angondituka pachina uweni wake tuka ayoda kutuka ndikamugara nangomuti iwe unodzokera kwamutare ndokudzosera kwamutare fast ende ndanditomboti zokutamba newe taura zita rangu uone kuti ndikutumire vanhu vakusvikira ipapo taura zita rangu ndikabva namudaro akabva achila anozvita angu kutukawo sati kutukawo. Answer that this thing again name topic. Ngitamuti utamudza. Hanzi yapa mari. Andizivi problem akuti ana network akwanise kuona. Saka ndizi ndingatonzwa nevanhu vari kuisa mari kuti vacho vaisa mamari. Guys, tine munhu ati aisa 20, aisa 50. Andika kune mumwe here aisa something tizive kuti mari yacho naave pamari. Pane mumwe munhu aisa something here guys tizive kuti ave pamari. Atizomsii benzi but atizomsii achitambura. Zvofanana nachiro naiye Owen akaita problem will still help. Atizombomsii because akativenga. Hanimona kana because atizombomsii. Ngatisina na Owen ndida kuzamamudza zvo yachitopinda fena kandifuka kunetsa. Zviro chikoli ngachitopinda. Dai pane mumwe munhu aisa chimwe chinhu here guys. Reverse ndipo reverse kana vaisa kusiriko. Reverse. Pane mumwe aisa here something guys tingoziva 50. Pane mumwe aisa here something. Zvopedza zvousatsi tishu. Magamba aya. Vane vachizvita magamba vasikana, vachizvita magamba vasikana, vachizvita mamonya for haya magamba. Mai mwana vachizvita magamba to the gambest. Titozowatisi manje kana zvodai. Iwe usina chako chauviri asi unobaya muchituka vanhu. Unotogana nevanhu every day. You go around crossing every day unongotadzigwa. Ndiwe mafriends ese angopinda kati mupenyu wenyu ndione kuchingori era. Pese ndione era. Pamwe pacho guys panda kuti uzviongorore iwe pachako munhu. Uzviongorore iwe pachako munhu kuti ndine era usangogara uchizvidefenda. Usagara uchingozvidefenda pese pese. Anmon, usagara uchingozvidefenda pese pese. Pamwe pacho zviongorore kuti inini pacho ndine toriwo neera. Anmon, ndino era ndini. Zvotopesa zvousatsi chitara chokwadi. Exactly chimedza ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Hanimaona guys saka pakurarama kwedu patinoita let's strive sometimes kuita zvinhu zvakanaka nema friends fallout iriko
Iniko fallout nemafriends zvinowanikwa zvazvo andika zvinowanikwa. It's not pane ambotindaisa 100 pounds handina kumuona ngaandifunga kuti chiwede atotaura andifunga kuti it's the end of the world. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Kwakusina kani guys, kwakusina kwaiti kuda kubasa sandi andina kuramba inifona iva ndakufona anogona ngonituka ine kana shungu hangu asi moyo wangu unenge uri satisfied kuti akabatsirwa chete. Moyo wangu unenge uri at least asi kubata pachene mwana zvoga zvokundituka radhirama rake ramene ikoko. Amen. Right. Thank you, Lorraine. Mandakufona guys. If you want to go, achaona very obvious life. Iyi network yake but life achaiona. Mandakufona. Mumutsure sadweni. Because tine takuzowa tsitseni vanhu musati abuse, musa abuse vanhu muchiita zvinhu zvakadai so. Musa abuse vanhu kuti nhasi mangwana muri kuita zvinhu zvenyu modzoka modai moya moda kukumbira muchidai musa abuse vanhu. Anditika try to do good, try kugara nevamwe zvakanaka. Wadzanai nevamwe zvakanaka. Wadzanai nevamwe zvakanaka. Tukana toita sei but azvireve kuti tatoreve kuti personal enemies zvokutoda. Animal. Katsegei kudita tubva tatozvitora tu personal tubva tatodita tukana zviriko pati hanzi ndakaremera nakudzai just had broken. What's happening kudzai fona tinzwe. Zvakatopfuura tapiwa zvakatodarika izvi takatove pane chimwe china we move isusu chengeto naMwari kanoza Mwari manje ndiye anenge ari mukuru manje ndiye akaoma manje ndiye anochengeta manje zvokutoda right so da ape only fans andizivi nandozivi kuti nowangweke kunoitwa ndokuza kuti kunoitwa zvokushama vanhu vachitamba vakasungirwa pamaporo but handizozivi hangu zvokuti ape chasei network yake yakunetsa guys saka akuda kufona kudzai fona tinzwe kana tozofona kuTikTok tozoenda kuTikTok hanzi pana thank you my beer ganditopina. This is nice pane munhu atindi kuda basa yayo hanzi uya kuinbox ni Evelyn takaitaura wani yayo yakatodzoka beki pano tikatoitaura nyaya yakomrade wayo akuda basa yayo hanzi ndibatsira maipi atindotsvaga basa hanzi ndiningiri ndokuuya kuuningiri atizogonika edina kusiya munhu achitambura tichitoziva kuti munhu ane mwana ari kutotambura hatitozivi izvo zvinhu zvedzakapekwa zveshuwa tibegi anomaona hatisogoni ndinada basa twakambonituka ndine nazvo izvo zvenyu because ndipo pane strength yangu manje papa handina weakness yekuti because akambonituka ngaambame handikwanisi anoona ndipo pane strength yangu ipapo manje. So guys okay hello yes Mary. Yes tikuenda kuTikTok time dziripo mukana kusina basa kaiti hello kola yes Mary murise musheka njani regai nditi kune vanhu mune zodzo raminaro ramakapiwa naJehovha munotora marara anenge akaraswa kunze hunde inenge akaraswa kunze munotora mocherera pakanaka mofutsira zvobuda kana zvatunga zvagutisa nokuchengetwa zvakanaka zvonorasika futi motora futizve modzosa munda mosakurira muchigadzirisa ndo zvamakapiwa naMwari izvozvo izodzo renyu. Vamwe tese kudai tikatadza kuzvinzwisisa asi ndakazvinzwisisa kubva kudhara kubva zvandakakufollowai kubva kudhara muchiri kuSouth Africa kuti mune zodzo riri pamuri blessing iro ramugoni kuritidza nango anenge akataura mashoko akari dhipi mukanzonzi arara pasi pebridge haana chokudya ari kufa nenzara you give ndo zvamakadanirwa naMwari izvo icalling yenyu. Saka isusu vari papa tikatadza kuzvinzwisisa mukatadza kuzvinzwisisa zvavanogadzirisa iterritory yavo yavakanzi naMwari gara ipapa iyo vari kuwera vanokuzvidza vanokuisa pasi inini ndinichaziva mazodzera ndichakuita vape ruoko rwako ndaruramba ruchitambanudza ramba uchimboteedzera rudo kuti aiwa ndatisimuitirai nangu akakanganisa nangu akava neshamwari dzaavakapandukirana nezvavanenge vaitirana imimi muri kuita zodzo renyu ramakadanirwa naMwari chivana kudedzai kuti iwe meni toda kuti unogara apa uchaona zvausati waona tiverengai makore ese vamakaitira zvakanaka ivavo muri kuramba muchikuitira zvakanaka vamwe vacho vari kukanganwai kune Mwari kudenga anotokuitirai zvakanaka zvimwe zvinhu zvanoisa muupenyu hwenyu kana mufamily yenyu kana muprivate yenyu zvokuti
kuzvikubva Jehovha vanorangarira zvakanaka sisimeli. Jehovha anorangarira zvakanaka maoko edaya akadzidza kupa kana uinacho ipa. Nokuti akazodai hazvisiri zvatisikoka kujaja. And we are not all perfect. Hatisi vatsvene asi mweya wokuregerera, mweya wokugamuchirana, mweya wokunzwanana ndo unotipa kuti tirambe tichirarama. Tirambe tiri vana amai, hatisi vana vadiki tiri vakadzi vakurusi. Kana iyo matupi yacho muri kutaura, vamwe vacho vari kutodzidzawo kuti unokanganisa ka, asi munhu anotsurika, asi munhu anodzoreka ka, asi munhu anodzoka ka. Saka adzoka ega kuti ini ndakatomborasika, inga hapana paabvuma kuti ndakarasika. Apa ndakatotadza, apa ndakarasika. Munhu vasikana, munhu anenge iwe kori koko une vakawanda wakuondongora. Dzokera kwavari kuti shamwari ndakaondongora sori asi uri mwangu. Mangwana unomona akarira parodhi apa. Unomupfuura here? Haumupfuuri, unomutakura kuti iwe warwara here? Wadi, Sisimeli, you are a blessed woman. Mwari vane zvavari kuda zvakawanda pamuri. Musango, ende ndinofanira kuti hapana musoro unoti don't push me to go out. Mwari vari kundida pasenda yavo ipapa. Pamuri kungoita. Vese muri kungoitira pane zvichadzoswa naMwari muupenyu hwenyu. Amen. Amen. Thank you very much, my sister. Powerful. Thank you. Thank you. Okay. Right. Ndinotombofunga dzimwe nguva ndimwe dai wamuti handichadi kubatsira chadi zvinongozodzoka unozosvika kuti zvofamba sasikana zvapekwa zvinonai. Hakuna ndatopeka Sisimeli but network ndo iri kundinetsa. Ndatopeka tori mbishire kutopeka. Demwa rangu ndinzwawo ndangwana deposit ndibude muno. Was I'm expected to be out manera nayo but ndokuramba zvingova my excuses zvekuti ndakutotyawo ndikwa zvino pashi. Ndatorongedza. Scan. Hakuna ndatopeka Sisimeli but network ndo iri kundinetsa. Ndopeka tori mbishire kutopeka. Demwa rangu ndinzwawo ndangwana deposit ndibude muno. Was I'm expected to be out manera nayo but ndokuramba zvingova my excuses zvekuti ndakutotyawo ndikwa zvino pashi. Ndatorongedza. Handisivi guys, maiona audio iyo video yasenda iyo network yake watoti yakunetsa network yake mawani. Ameno guys, apa vandakanyora apa vati vakanyora apa my bill enda pane profile ya my bill kuti ndini ndotsvaga basa enda pavari vatsvage comment section papo yene and more. So if guys handizivi, so guys please confirm next month anozoenda kuOnlyFans kasinodya zvimwe chekutanga chikuru ndepekuvata zvimwe anozozviona pamberi apo. So guys, those who can help vabatsire chipo ndokumbirawo ka 30 sha ndoisaka kunga 30 wesaka kuka 30 chipo. Ngatingombatsirai guys, ngatingombatsirai izvo usatiti, ngatingombatsirai. Apane mwana wanenge naye musikana wayo, ane mwana wake, ngatingomuhelpai guys. Let's just help here. Vanokwanisa, ngatingomuhelpai vanokwanisa. 180 mari shoma zvayo 180 mari shoma 180 mari shoma. All right. Pane munhu aisa message. Bless you. Thank you very much. Pane aisa ka 50. Thank you very much my love. Achitaura zita rako boss achataura zita rako. Pane aisa ka 50. Thank you very much. Thank you my love. I will definitely send to her. Ndoku ndichakusendera yandinayo kunoku, ndichakusendera yawo yakunoku. Right. And can we have UK bank accounts? I think mnozarichi. As nakusa £20, vatotanga team diaries yangu share. Pana isa £20. Pamjesa 30 mukanda. Okay. All right, love. Rukuisa kupi. Rukuisa quantity direct kana tukuisa kupi. Timuisire mari yacho. Rukuisa quantity direct kana tukuisa kupi. Right. So at least pane 50, 30 yangu, 20, 30 per 100. UK bank account there kundai.
UK bank account yatokwanisa kushandisa ndeyakundai chete. Vanoda kuisa isai kwakundai mubva mangonyora kuti Sandi. Vanoda kuisa isai kwakundai mubva mangonyora kuti Sandi. Vanoda kuisa isai kwakundai mubva mangonyora kuti Sandi. Tivate tamupa mari yacho. Tivate tamupa mari yacho. Tivate tamupa mari yacho abhadhari. Tivate tamupa mari yacho abhadhari. Abhadhari. Tivate tamupa mari yacho abhadhari. Hey. Tivate tamupa zvo usatitishi. Tivate tamupa guys. Handisi kuziva sofa ndozati tagara we are sitting pane yandiri yazozati tinayo sofa tagara pa $100. Saka toda $80 chete. Tagara pa $100 tingoda $80 kuti ikwane deposit yacho. Titovata tamupa usiku uno. Titovata tamupa usiku uno. Zvakaoma. Tinenge tichimboita mafani chidini musa fake life yaka guys. Fake life yakaipa because kunotidza kubatsirwa. Anomaona hanzi mabekuti handizivi zviri kumatsebhana taura. Unotidza kubatsirwa nachiti uripo. Iwo fake life. Uchiyambofekera vanhu kuti zvangu zvakabhadhara ndakabata 10,000 ndakabata isiri mari dzako. Pakadai ndakakura kuti Maria iwo ndokusina zvakona vangoti handina. Hapana anonzi chero munhu akati handina anomaona it's allowed tinoshayiwa tese story nadzimwe nguva. Anomaona. Anomaona. Kundai aripo here handisikuzoda rimwe here mucomment section. Mene nditsvage kundai wachitofunga hambo mucomment section. Ndaitora. But ndimadhiaries vanawo madetails ake. Ndingamedhimira nditsvage. Arimo akutu. Arimo mucomment section ari kuisa. Kundai arimo mucomment section ari kuisa. Arimo maitei you guys madhiaries. Thank you Michelle Anzina Zvisa 20. Thank you Michelle the $20. Thank you Michelle the $20. Bless you. So we are sitting at 120. We are sitting at 120. We are sitting at 120. Kundai sama bank details maleke inokwana izvozvo. Ndatongomira kuti kwana ndibve pano ndozoenda kuTikTok. Ndipedza kubika ndoenda kuTikTok. Anomaona. Fake life inokanganisa because vanondoza kubatsira vachiti unazvo. Iwo usina. Andimaona. Unotadza kubatsigwa. Rega ari kuuya maidi ayo madetails ayo. Aya madetails ari gaindi mapini. Aya madetails ayo. Ndozvakaitira fake life izvozvo. Iyo madetails ayo aripo ayo madetails auya. Madetails auya. Madetails auya. Saka madetails ayo guys vada kumbatsira mubva manyora kuti Sandi. Andika mubva manyora kuti Sandi kumberi. Tobva tamusvitsa mari yacho. Ngatiwe kuti saka watowana mota yekututu here nhasi nai Sandi. Zvacho. Nditomufonera futi ayo pinopini. Sandi. Hello, makupiwa here. Chakukunzwa. Saka mota watowana mota here kuti utute. Watowana mota here. Zvanzi kupindusira 180. Hello. 180 tichakupa 180 unobhadhara. Tikuda kuti mota unotakura nezvinhu izvi. Hello. Tati 180 tichakupa 180 tichakupa. Ko zvinhu kutakura nei? Mati. Zvinhu tichakupa mari tichakupa uende unobhadhara nhasi. Ko zvinhu kutakura nei? Kutransporta kubva kuno kuenda ikoko kupanhenge apa madekerapo wetraka akachichaja $30. Alright. Saka iripo chigara wandipa madetails ako gara wachipa madetails acho emukuru. No. Chigara wandipa madetails ako emukuru kana kuti ndeyeevokeshera ndeyemukuru handizivi. Unza madetails. Namba iyi ndeyeevokesheni yemukuru futi. Ndeyeevokesheni yemukuru yose iyoyi. Ko mazita acho epamukuru acho. Ndikuuya kuTikTok guys. Ndouya kana ndapedza pana banza eve details. Unawo hanzi ndinaona kundai. Anawo right bo. Saka tokubata. Saka fridge nembedha ukunda nazvo here. Kauta si zvako. Hello. Fridge nembedha ndezvako here. Mati? Fridge nembedha ukutakura here. Ndiripo zamauzika pasi. Skanda.
Ndipozama kutsika kwasipinde zvekuwacho kwavanga chigara network ndogari musekbai asikafika network muno muri kutonetsa mumba muno muri kunetsa network network inongozvoda kunetsa asi kana muchita vana zvekutukawo network hainetsi kana tida kuti taure newe network yoda kunetsa sandika aiwa ndakumba kunonetsa network paunoita malive paya waninge isinganetsi kunze kunetsa network paunenge uchita malive paya neisinganetsi wanugere pasofa kunonetsa network zvekuti kwahusband yo alright saka tichakutumira manje warara watama kwacho akudiwa here zvose tikukunzwa kuchinzwa hello ukutsinzwa here hello sandi network yako iri kunetsa right chirega tiningire ndaiona firiji pane firiji yandaona ikiso yesufu pane yandaona regai ndimukati hapana zvazvinibesera nda kuti wausive nokuna manichingodavira singanzwanani right saka macontent creators apafacebook mazviona kadzidzai kuita original life fake life inonetsa anona inonetsa because chero musi wanenge usina ukauya kuti udze vanhu kuti vedu vezvakandome vanhu vanokurambira kuti aiwa hazviti ani mazviona so thank you Chosen Emily, thank you very much. Thank you very much. So guys, I think ndizvozvi network yakunetsa guys saka regai ndimbodropa ndibike. I think 30 minutes tinenge taaku TikTok andika tinenge taaku TikTok 30 minutes time tinenge taaku TikTok ndokwatinenge tave andika tinenge tava ku TikTok ndokwatinenge tave ndikanzi transport $30 agent fee 7 aiwa zvema agent fee atiko kokosati kana wazongoiwana mari mikasara unongozobhadhara zveagent fee wanga watsvakabowa timba waiwana kudhara agent fee ndeiwo wana imba ndi watoenda kuntaura nemba zveagent fee ratove drama unozotsvaka wogasati $70 isitokukupa iye kuti unobhadhara deposit upinde mumba unless ikaiswa yakawanda yesi ndeyako inongo yakwauri yese right. So guys, thank you my paid, I love you. Hanzi ngakupe namba dzalandlord mungotumira kwavari straight. Uri right lasi iwe good. Uri right. Yeah, nei ndandazvikangamwa. Uri right lasi. You are 100% right. Uri right. Uri right. Nei. Uri right. Uri right. Hanzi tivhurirei muzobika later. Aiwa vanenge vachida kuti ndokuvhurira live mosara muripo chibika. No problem. Achapindi network. Naisa ndiko katipa madetails alandlord. Tipe madetails alandlord tise mari chokuna landlord straight. With the mari madetails alandlord tise mari kuna landlord direct. Mari ndandiko nayo ndangosara nayo yanga iri $185. Saka kubuda kwandaita paya kubuda kwandaita ndichinoyedza kulayedza because vazvinzimirirai landlord vatange vasvika kuti mungapinda nezvinhu zvenyu here pasina deposit. Saka patatakamira paya nayo chibva ikoko ningirikini kuya ndopandazoona landlord vakati aiwa hazviti kuti munopinda muno musina deposit, munofanira kubhadhara deposit. Vanhu munhu akaita izvozvozvo akazosvika pakutoenda asina kana kubhadhara deposit akasiya akuvadza singi nemadhoo. Chakashata. Angosipa namba dzake. Kaitipiwe namba. Hanzi vanga kwapokelo zuro uno. Achitobva papichana naTanya. Asika. Zvepa Facebook izvi. Sinodzidza shuwa gore rino. Angosikatsika tumpi. Tudai landlord. Taura naye zvelandlord. Chandingotaura naye. Taura naye landlord. Hello, Kola. Hi. Hello. Hello. Yes, Mrisai. Unoziva sei kuti achakupa namba yebanki? Setaura nalandlord.
Okay, good. Thanks. Okay. Lendo ndinenda wabvunza mangwana ndatobvako but transport nenhingi yonzi yekungobva palori panapa chero zvavanenge vangokwanisa I will appreciate ndongobva pano ndonotoda ndoisa zvalendo ndinondobvunza mangwana handina madetails andandatora since tisina kuwirirana panyaya yedeposit vachiti vangu vachingoda zvedeposit yavo munhu asati apinda saka mangwana makuseni pandosvikako ndoita izvozvozvo. Ndizvozvo. All right, no, it's okay. That's fine. That's okay, Sandy. That's okay. Right. So guys, gaindichinda tobatsira ku TikTok andika gaindichindi tobatsira ku TikTok hakuna live here kwa Ketile asada for live here tobatsira time guys gaindibike tosangana ku TikTok anditika ndonyenda pane mwenyaya iripo tichaunza ku TikTok ikoko kana kuti mangwana nyaya ndakuzai pane trika pane iripo inododa ndagara pasi inotopisawo zvayo inoda kupisa because ndeye umwe socialite pasocial media ipapapa ndeye umwe socialite rikunziwo akatiza vana hama dzauya akatiza vana 3 kuZimbabwe asi kuchengeta vana isocialite ari kufada yake ari pafacebook hapasi vana vakwangwa hama dzauya saka inotoda ndambotaura naye akada kudididi saka tichatozovabata mangwana asi wewe homi wokwati kudzoka wokwaita iwe Emma tichadzoka futi setinewe. So guys, ndokubatsai paleta andika thank you very much guys nevesatamanza maoko avo kubatsira Santi. Thank you very much guys. We don't have space for it. Hatina space yet. Hatina space yekuchengeta magaraji nekubatira zvikumbu. Ini ndogona kubloka munhu ndechita zvangu kuita pisi yangu ndoenda mberi upenyu but that does not mean kuti itori name ndakatomaka tomulenga zvokudaro. No. So thank you very much guys. Mwari akuitirai zvakanaka. Tobatsana pa TikTok pamberi apo. God bless you.